right iyi yaperera ikwei inonaka zvisingaiti jemedzai. Right guys, muri sei time chitega vamwe tiri paconfessions. Hanzi inonzi chii song inonzi jemedza by Masha munhu mumwe, inonzi jemedza by Masha munhu mumwe. Eshikuwadzoka right. Muri sei guys, muri sei kumachima nenyika sanibonani dumela madekwana abudhi zviri kudiko guys. Muri sei guys kwamuri kumachima nenyika ikokoko zviri kudii? Tiri pazuva ranhasi reconfessions, handitika reururo confessions. Hanzi tanga tife kwamurambinda tichita STI. Murapinda muripo here mucomment section? Ndativa namamoyo ndikati ana madhuve muripo here? Muri ana mai vangu kandi ndinokudai zvisingaiti. Muri vana amai vangu zvakare muri varume vangu. Saka vana madhuve aiwa ndinokupai respect chaizvo nokuti makandikoshera vana madhuve. Chokwadi demanga musirimi dei ndisipo andichika vana magumbo vana madhira ndivana mbuya vangu mai vababa vangu ndivana madhira vana magumbo vazhinji ndio uku kuningirikiri uku kuzimuto uku ndio kunana magumbo vakawanda. Vana magumbo ndio kwavari. Muripo here vana magumbo? Aiwa tinokwasai zvakare muri vana ambuya anditika. Muri sei guys tasangana pano anzi sinoti Masha. Ndi James, sorry natita ndi James Chimombe. Ndi James sorry ndongofarira yeye anonzi Masha munhu mumwe munhu yayo right. So guys mira ndipona munhu ndikuzama kusenda message zvifamba sei kwapa. Ndambosendera ma-admin aya message. Guys, itime chidedza vamwe itime chidedza vamwe itime chitega venyu itime chitega venyu guys itime chitega venyu guys tsati tatanga itime chitega vasipa ndisati ndavaona vamwe ndoziva kuti ndinofanira kuvaona panapa. Nazichi ndoda muite speaker kupi I'm hosting a business okay hey okay. Ndimwe munhu akundigira business rake mucomment section. So anyway ndisati ndatanga kuti nditaure zvatafambira panapa pane nyaya yandakakuudzai asi ndofunga vashindi venyu nyaya hamuna kuitora serious. Handitika ndakati inini kana muchida kutumira mari from the UK please, kana muchitumira mari from the UK handitika tumirai mari nesenditu. Musazoti handina kukuudzai. Handitika tumirai mari nesenditu. Anditi musazita ndina kukudzai senditu zvairi kuita iri kudai so. Anditika mukomana ari sweet uya ari nice uya ari cool uya. Anditika ndikakuona mchituka takwana chokwadi ndo yawo ndichero ndisingazatuki vanhu asi ndo yankambokandawo maviri matatu nokuti one of the coolest guys that I know. Anditika muridzi wesenditu saka senditu izvozvi right now ukasenda mari yako uri ku UK uchisenda paZimbabwe anditika unopiwa extra $10 £10 or $10 anditi inosvika iri madhola nje saka tongo tinopiwa extra $10 pamusoro. Ukatumira iri $50 yako inosvika kumba yava $60. Ukatumira iri $100 inosvika kuZimbabwe iri 110. Munoziva kuti $10 kuZimbabwe it makes a lot of difference. Inoita a big difference because inotokwana kutenga bhagedhi rehufu rekunogaisa ravanogona kudya kana mwedzi wese. And saka do not miss out on this opportunity guys. Promo antika promo nikikiri code munongonyora kuti 10 meli kana ikakurambira 10 meli iyi we are back kwandiri nzetiri kuramba antika tinova tovabata vogadzisa fast. Musa miss out this opportunity. Don't deny vana mai venyu $10 ai. Antika kana vada kunodlawo chicken ini kana ichikwana kudlawo chicken ini kana vakada kutenga ngeke antika ngeke $6 $7 kuZimbabwe vanotengawo ngeke. Anditi saka please itai kuti kana muri kusenda mari dzenyu from UK tumirai nesenditu. What you do antika unoenda
Play Store wodownloada send it to app send it to handika kana wadownloada app send it to ichakupa directions handika ichakupa instructions ekuti unoita sei kuti utumire zvaroda kutumira mari pane pakazonzi promo code ipapo pakanzi promo code ndopa unozoisa 10 meli handika kuti mari yako isvike ine ka extra 10 dombi pamusoro handiti saka musazoti ndakukudzai nokuti let's support one of our own handika ngatisupportei mumwe munhu wedu handiti zvakare you can buy airtime so far from what I am told yekutumira mari $10 iyi it's only in UK for now handika vari kugadzisa kune dzimwe nyika it's only in UK for now but kune dzimwe nyika dzakafanana na Germany, Ireland, Australia, America chienda you can top up magetsi enyu nesenditu amai vako kuZimbabwe handiti you can buy airtime airambe inoita kwese airtime unotengera mai vako handi kuti vasasoro vachizonetseka kana kuti ndoita seiko please call haiti ndodini handi uchida kuvatengera airtime yako kuvaita top up chida top up nesenditu zvakare handitika zvinobva zvakuitira handitika uri kudiaspora hauna pressure yekuti mai varara murima uri kumba kwako akazvigarira pasofa rako uchizvimwira tea yako kana uchizvimwira amarula yako zvandiri kuita izvi kudai so mwana wako imi vana imimi muri kuCanada muri kuAmerica muri kupi tata nefoni mai magetsi kumba vadi magetsi kuzabeko zvinaye kujuswa handi munozvisa aye kujusa utojusa magetsi amai vako votongona magetsi nka. As I tried topping up using 10 million ramba. No, inoita mai mumu, right? Inoita mai mumu. I don't know what is going on. Inoita but though andisikuziva but mkoma takwana njati takwana aripo pano ari kuona anditika I hope mkoma takwana muchagadzirisa zviri kutaura kunzi kune dzimwe dziri kutraya kuti vaite top up ne 10 mili zviri kuramba. Please muri kunditorerawo amarula yangu mumuromo mkoma takwana gadzirisai ndadzisai kuti vanhu vese vanoda kutumira mari iko zvinoita kuenda kumonth end vana vanonga chitumira namai vavo kumusha mari vamwe vanonga chitumira vana vavo kumusha dzimari zvino kana ikandirambira panenge potoita and it's only for the first time users musazoti haisi kuita okay alright kwanzi nafari it's only for the first time users musazoti haisi kuita I am not sure kuti ndizvo here kuti ndizvo here kana zviri kufamba sei handisi kuziva handiti zvakare pane maadvantages ekuti kana uchida kuti utumirwe mari yenyu svika kumba kwamai vako zvakanaka mumaoko zvezvo kunzi kwa mari dzinozobiwa dzinozodii guys ndakainvestigate hakuna kana zvakambodaro I investigated ndichida kunyatsoona kuti ichokwadi here kuti pane mari dziri kubigwa vanhu mudzimba kana hakuna kana complain yakadaro hasa ndazviona ini kana uripo unoti unoziva munhu anoti ndakabigwa mumba ndakapinda ndikatoripota shoko mapolisa kuti ndatirirwa mari ndangachangopiwa please tingave ungatiitirawo favor ukatigirawo evidence kuti wakaripota kumapolisa tionewo because so far tazvitsvaka hapana handiti saka tine problem yekuti mazimbabwe tikaona munhu engadata business rake toda kudzikisira umwe munhu vedu engatisadaro he is trying, he's not stealing from anybody, he's trying to make ends meet zviri decent zviri straightforward. Let's not try to pull down each other handitika let's support a fellow guy, a fellow brother handitika he's one brother kuti chero chokwadi chero dai ndandiri kuuk ndiye munhu andaisapota because haana madrama nemunhu hatauri nemunhu anongozviitira business rake akanyarara handitika so guys sending money not top up right sezvatiri kutaura fari rega tione kuti sezvo ndataura panapa vachazvigadzisa sei anmona rega itoni zvokuti kutumigwa $10 it's automatic guys uchingoisa mari inobva ita automatic anmona kana uchida you can send mari yako iri uchida kutumira £100 handika senda iri £90 uone kuti haisvike here iri £100 anditi senda iri £90 handika vanhu vatongokisira automatically 10 pounds ya intongosvika iri £100 kana uchida kusenda £50 yako chisenda iri £40 automatically 10 ya intongosvika uko kumba intongosvika iri 50 yakadaro Lucia do yes in America hands is not anmona hands is not for now kuAmerica but vari kuzvigadzirisa animaona vari kuzvigadzirisa. Hands is it for the first time? No, it's not for the first timers only. It's not for the first timers only from Hans is buying buying Wi-Fi for someone at home. All right, mirai ndite so. Kutinyatso wana information yakanyatso kukwana mirai ndite so. Mirai.
Hanzi naDorin, I have an inquiry email. Madiaries apa ndo padzinobva dzabuda dzese. Hello. Hello, mina ngodzima my device. Dzimai. Right. Ndadzima manje. Right. Tiri kutaura nezve product yatinofarira chaizvo inonzi send to yekutumirisa mari nokuisa ma-airtime namagetsi. Saka pane mibvunzo iri kuti iri kuuya anditika iri kupinda panapa. Saka ndati kuda mukatibatsira kuti pafoni papa muti edherewo vakuru vauye vatsanangure kana kuti imi munogona kutsanangura here so that tingocontinue. Why were promo code yedu 10 million ndeyekutumira mari. So those in the UK that are sending money to Zimbabwe, we are working in conjunction in SND2. Katipa promo code to enable people to use 10 million as our promo code for sending money. So what it does is, per discount you're gonna send $10 worth. So ngatiti ungara ngoida kutumira $50 kuna vabereki vako vari kuZimbabwe. Unoenda vasend it to up waisa $60. Kana waisa $60, wasvika kwaunenge wakufana kubhadhara inokubvunza do you have a promo code. Kana ukaklika ipapo ukaisa promo code yedu 10 million, what it does is it inobvisa $10 worth from mari yaunga wafana kubhadhara. So iwo unongobhadhara mari $50 yaugara ngoda kutumira, then munhu wauri kutumira mari anoreceiva iri $60. Hati muri kunzwisisa. Right. Pane vakawanda vari kuti so far comment section vari kuti they've been trying nhasi but iri kuramba. What can be the problem? So 10 million kutumira market. However, send to up is also doing other things like sending magesi ne airtime to Zimbabwe. They've got different promo codes avanoshandisa for electricity ne Cynthia. At the moment we do not have a promo code airtime ne electricity top up diaries yet. We are in negotiation with them. Hopefully they'll give it to us. Saka anywhere else in the world, if you can also in the UK, you can still send airtime to your family. You can also still pay the bills using the Send It To app. At the moment, sending money doesn't go shanda UK chat at the moment. Right. Pane mumwe question nikuyanza, is it only for the first timers only? Kana kuti pane munhu wese nevakambotumira vanokwanisa ngoshandisa promo code? Promo code, you can use it as many times as you want. That number can information from Send It To say it can only work once. Because one doesn't know promotion you want to run, you name a promo code, you 10 free, you can use as much as you can. So at the moment, I think here this is 10 million, you can use it as many times as you want. Hans is as many times as you want. And is it tinimwe mubvunzo here vasati vadona ava ndichepeseni vedu vari kutaura ava ndo vakastrika dhiri iri vakauya naro pano padiaries. Hanzi tengai magetsi. Ngavatenge magetsi. Send It To is one of the best customer services in Zimbabwe, as far as I know. And Mkomana Wajokapana usually makes it a personal mission. You go not you white satisfied. Saganapane asiri kufara ne service yaka receiver. Either I know we are WhatsApp or I know tumira message komuri, and then we can forward it and then we'll try and make sure that my complaints are right now, even if the historic issues are resolved as quickly as possible. Amen. Right. Guys, do we have any other questions? Mune question here. I sent an email after I failed to get through. No response. I have the email from Doreen MPF. So I'll check it up. Right. Sisi Doreen MPF hanzi mpofu also handisiva hanzi tsvaga izita rangu rakanzi Gordon Motsi Changata pa Facebook. Monditumirawo email yenyu kuti vakwanise kubatsirai vainde back kune muridzi ikoko vakwanise kutaura naye kuti paone kuti pangafamba sei. Hanzi kana if I send with Send It To vanotorera mari yacho kupi. Rumbi mari you can even request kuti mari inodeliverwa kumba kwenyu vanoinda but at a very small fee. Vanoenda kunosiya mari mumaoko amai vako votopiwa ne t-shirt pamusoro andiwaona kana vaenda pamaoko kana kuti vanotora kubenki kupi. Tine choices akawanda, pane mabenki akawanda, pane ana benki BC cabs. Also there is the option yekuti vanogona kutorera to their local pick and pay.
right pakaita waita request yekuti tinokumbira kuti vaite kuti tigone kureceivawo kuno kuSA. We have sent it to, I've spoken to them, and they are in consultation and negotiation with the South African authorities. They were not South Africa, not South Africa, but hopefully South Africa, one of the countries that we will be able to collect money from. However, you can still send airtime to South Africa from anywhere in the world. So airtime is still okay. Right. Tichine question here, guys. Hanzi ku ABCD anenge ari ma US dollars here. Unopuwa ma US dollars ratidzo. Unogamuchira ari ma US. US dollars, yes. The only thing chavanosvika chiri lokuzi airtime nezesa because of the rules ekuZimbabwe. It's nothing to do with the company. The company would wanted one but receive my US out, but the laws ekuZimbabwe are not allowed. If you're sending someone here, it has to arrive in a local currency. And all my constrictions are optional now. Charlotte, kana vakutumira mari kuna mai vakwanzi vakanzi matichetse apera promo yakapera. Alright, promo ndaidzosa yadzoswa nediaries Charlotte Phillips. Kana vakutumira mai vako this time iko zvino utiudze kana uchida kuti vanodhilivhirwa tigare taudza muridzi tomupa star rako kuti tisirewo t-shirt apa tinotisirawo t-shirt apa vapuwawo t-shirt. Anditi hanzi kuchegutu irikowo here pana kubvunza kuti chegutu rega ndiri panapa kandibva ndatarisa muri ipapo ndibva ndacheka because there is quite a number of towns. Muchiri kundinzwa here? Tirikunzwai. Right, mina ndibva ndataura the exact towns dzacho dzavanokwanisa kucollectira from Zimbabwe nokuti vanhu vakawanda vari kubvunza. Right, saka you can collect from Zvishavane, Victoria Falls, Triangle, Rusape, Ngezi, Mutare, Masvingo, Marondera, Kwekwe, Karoi, Kariba, Kadoma, Wange, Hauna, Harare, Gweru, Gwanda, Gokwe, Chitungwiza, Chiredzi, Chipinge, Chinoi, Bulawayo, Bindura, Bedbridge. Those are towns where you can collect money. Chinoi iriko yataurwa. Saka chegutu haipo haina kutaurwa. Saka chegutu unongopindako zvemuHarare kana mukadoma. Unongopinda mukadoma mataurwa unodi wonotorera imomo. Hanzi fee yekudeliver is only $5. $5 mari inosvitswa pamba nechimudududu. Handika kana tine nemotikari vosaina votopuwa net-shirt yacho. Anamona Bulawayo is there obvious. Bulawayo haingashayikwi kuita handimulilo because it's a big town. Bulawayo vanodeliver. Shurugwi ndo yandisina kunzwa. Shurugwi you can go and take Mugweru kana Mushavane. Shurugwi vanogudeliver. Unogona kuenda kuShavane kana kuti Mugweru. Murewa uri padzene neHarare unongoenda paHarare. Murewa uri padzene neHarare unongoendawo paHarare padhuze kapo. Unotora mari yako. Murewa Grace Nyasha munongoenda paHarare. Gokwe pasenda. Pane caps iripo paGokwe Center. Gokwe pasenda munoenda. Munotora mari dzenyu. Hanzi sewo branch rekumvurwi please. Okay, vari kuzvinzwa. Vachataura navo. Koma diaries ndokuti kuti panapa munoita kuti zviite possible. Imi munotoita pressure kusvika zvaita tinotoramba takati kutsika konzi raiwa vanhu vari kukomplaina kusvikira zvaita because takachanga ndichi takachanga hanzi mupandawana gutu haina kutaurwa yanzi Masvingo. Saka you can go kuMasvingo wontorera kuMasvingo. Cities esaronyorwa hapa ndikuaona asipo and I'll forward the information kuna Mr. Tapana, who is the founder of Center. Yes, tai kuti madhiaries ari kutaura kuti aiwa we want to support you but tokumbira pakati andika tionesana anditi nokuti madhiaries akachanga saka anototaura akutotaura chete madhiaries vari kuramba vachidzokorora saka let me just read out the cities ka one verengai zvakare. Bedbridge, Bindura, Bulawayo, Chinoi, Chipinge, Chiredzi, Chitungwiza, Gokwe, Gwanda, Gweru, Harare, Hauna, Wange, Kadoma, Kariba, Karo, Kwekwe, Marondera, Masvingo, Mutare, Ngezi kuPlatinum, Rusape. Napeza. Thank you, Ritabilenare. I'm switching off to send it to you because of SIS MELLY. Thank you, my sister. I love you so much. Mukoma mapedza. Mukoma Gordon. Shongotizi. Mukoma Gordon. Sorry, ndiripo.
mamanyarira kuti zita tisingasakunzwi. Sorry, saka ndaverenga matowns. Ehe. Saka napane town iri kunyorwa nemadiaries apa ndiri kuanyora pasi and I'll forward the information to Takwana with the send it to founder kuti vaone kuti vane zvavanokwanisa kuitira here madiaries. All right. No, thank you very much, Mkoma. I think ndo message mabvunza ngaripo zvanhasi. Regaiti ndi tana ndezve send it to. Kutengera mai wako magetsi uri kuno uri ku UK zvako kana ku South Africa kuno uku kana kuvatumira airtime zvako ne send it to. Kana uri ku UK kuti watumira mari ne send it to wesa promo code yakanzi 10 MELLY vanopuwa extra $10 pamusoro. Hanzi gutu mpanda notoda vari kunyora pasi. Hanzi SIS MELLY put these guys details here. And vapina chavapina ingo mukoma chairperson ve diaries Sidorini. Vanonzi mukoma Motsi Gordon Motsi Changata ndo star ravo sechai Gordon Motsi Changata mova yendera ikoko kana zvazoramba munoya ku WhatsApp kwangu ndokupai namba dzavo. Anditi saka tiitirewo plan kwampanda wana kwagutu ndokwedu totodawo kuti iveko send it to totoidawo kwagutu ndokumusha kwedu zvenaividiwe zvotongoenda kumasvingo isi pagutu center pane mabhengi aripo tongotorerawo pamabhengi ipapapa. Zvakanaka rega ndichavanhukirina. Alright, zvakanaka maite henyu chairperson, thank you. Thank you very much. Right. Saka manzwa guys, musakanganwe kuti musende mari nesend to magetsi kana chi handitika zvoita. And zvakare guys, ndoda ngoti shout out kuna Angie. Hanzi na Angie mu comment section hanzi ko Poland munotenga ma airtime nemagetsi. But amkwasa kutumira mari nesend to for now. Munotenga magetsi ne airtime aiwa izvo zvinoita. Munotumira hanzi na Angie SIS MELLY makati munogara UK inotibatira inogara chingokujega ichingokutengera amarula pa live every day. Nasi Friday ndambokutengera amarula saka amarula yandiri kumwai sponsored by Angie ndiye atenga amarula guys. Ndida kuona mchimwa amarula yangu iyo ndabva ndamanya kunotenga anoona. Saka guys isewo malove nemalikeso Angie ku appreciate na pa diaries anditi isewo malove nemalikeso Angie kwanzi chibhodhoro kana makamwira glass renyu one aiwa tinenge tichifara nasi Friday kotoda kumanyirei kuvata hatisi kuda kumanya kuvata. Saka vedu ndisirewo malove kungobatsira kutendawo kune uyu unonzi kune munin'ina wedu unonzi Angie uyu andika ari kuti vedu SIS MELLY bhodhoro ndiwo aita kuti ndimwere uri bhodhoro iri randakabata. Asi sati ndapinda pa live yedu yanhasi tivhure maline kuti vane confessions avo nechimutaure. Regai nimbotaura pane mukadzi anofanira maskati mudiaries. Mukadzi uyu paanofanira maskati. I don't know what is happening hangu handizivi. Kumastreets eFacebook mazuva ano handiwani kuzvokumhanya. Handingawani kumastreets zvokumhanya kana ndisiri padiaries most of the times ndinenge nditori zvangu kutambira kuWhatsApp. Facebook apo neapo handinyanyi. So I don't know what is happening kumastreets eFacebook. I think mukadzi uyu akanyorwa here kwaakanyorwa kugroup kana kuti zvinhu zvakaitika kuFacebook I don't know. So she called me in the afternoon achichema anditika SIS MELLY I am so stressed mufunge ndakakanganisira chivanhu ndakanyorwa hameno zvakanyorwa achitaugwa achitukwa achita sei anomuona. So the way yanga achitaura naye yandibata yanditsemura mwoyo. Unosenda zozvibvunza kuti nai vedu varinyori vanonyora vamwe vanhu munodenyi kungonyora isitajera kunyogwa musangonyore vamwe vanhu vari broken vari vulnerable mufunge anomuona. Isedu timajera tajera kunyorwa every day tajera kukatunwa every day andika I don't have a problem with that because zvinhu zvandotongoseka ndodarika kana kusatozviona because ndendisitoriko kungopedza nguva yenyu. But kune vamwe vanhu vamunenge muchizonyorawo vedu weka and I don't think kuti it's right. Mukadzi achema yeye mukadzi abanitarise mukadzi mukuru mufunge izera rangu irori kuma 42 43 44 kugogo zvichenda zvakadaro and ndinonyatsombera zvakanaka. Saka ndangofila kuti ndingotaurira vazhinji vari mucomment section vanoita basa rekumbopota vachinyorwawo kwavanonyorwa andika kana kutukwa kwamunotukwa. Regai ndingokusimbisai nemashoko maviri matatu ekudai so. Munoziva kana usina basa uri munhu asina basa people they don't talk about you. They don't talk about you hauna basa. Unenge uchitonzi hana basa utikataura tinowana chipa zviri handiti. There is something that is very special in you. There is that anointing that is in you. Iri kudiwa nevanhu vari kuita basa rekuteverera vachinyora. Of which what they don't know is that anointing that is in you they can never take it away from you because you were given by God.
So they can write about you, they can talk about you, it will never change anything. They can laugh about you, it will never change anything. You will just tell yourself kuti I am anointed. Ndine chimwe chinhu chiri pandiri. Andika chikuita kuti vanhu vade kuti kuona makambona zvinoita mwenje uri pamusoro soro pelight apa. Andika chero vanhu vakada kuudzima sei uri pamusoro pemwenje haudzimiki zvokumhanya nokuti uri pamusoro perambi. Anditi hauisi mwenje pasi pebhaketi because unodzima. Saka iwo ndakokudza kuti mudikani kana uripo kusangana zvakadai so ndabatikana handisi kuziva sweetness. I don't know kuti igroup ripi handisi kuziva. Handiti kana uripo uri mwenje wakadaro handitika uri mwenje you tell yourself kuti you are the light, you are a sunshine. Hakuna vanhu vakadi kungononga Jory Joyce Duo uyu vakamunyora, vakadi kungonyora Sharon Chikuko uyu vakamunyora kana Kelvin vakamunyora. There is something that is in you chavari kuda vari kutotokonywa newe. Handiti makamboona if you go and disturb the devil's territory kuti panoitika chii. If you disturb the devil's territory kana kuti ukadisturba mweya wasatan and you come after you anogara ainewe each and every time because there is something that is special that is in you. Handika zvokuti akangokuona kudai soka anoda kuda kuzama kudestroy kana kutaura nezvako kana kuda kudii handimona but havabudiriri because light will always overcome darkness. Saka nauri kusangana nazvo mudikani handika please take note. Handika usanyanya kubatikana nezvazvo chingozvidza kuti wakakosha. They could have talked about anybody else handika but they chose you. Vari kufamba nezita rako handika because iwe wakatokosha ungatosekwa handika. We all know kuti Facebook ikai we are using it to bully other people and we are using it to be evil. We are not evil. Isusu pachedu maZimbabweans handiti we have people handika vanoita zvimwe izvi vamwe vacho they are cowards to come out straightforward and do it vari pachena. They hide behind the ghost account handitika but behind those ghost accounts there are human beings who are doing that handitika. They are human beings handitika. I don't know whether to say with conscience or without a conscience handitika to do whatever that they do handiti. But let me tell you mudikani kana usangana nazvo ingoti all is well. Unoziva kuti Mwari hadhakwi handika. Tell yourself kuti Mwari wandinonamata havadhakwi. One day zvaitika mabullies akawanda. They can even make mockery of your looks. They are hiding behind the ghost account of which way baitika zvayansoti muri kubhula vanhu makahida behind the ghost account. Mirai apa nema-accounts enyu fair munhu wamuri kubhula mumisa apa you might find kuti uri kubhuliwa wacho naka you are even much more better. Ava vakawanda nema-ghost account because they don't want to be seen because vakatonyanya kutonyangara kudarika zvawakaita iwewe handika but they find pleasure behind the ghost account in kuseka vamwe vanhu. Handizivi kuti ivo vanhu vane vanhu vava vakambosikawo here wokuti anoti ndakasika wangu one ndikamumisa apa honai manakiro akaita. Hauna kana masimba rekusika umwe munhu handika. Hauna kana simba rekusika umwe munhu kana kuita sei handiti. Aiwa Kimberly sandapedza kutaura I am here to inspire vamwe vanhu varimo vari kusangana nazvo zvakawanda izvi because machemereta mukadzi uyu andibata handisi kutaura mwana mudiki dezvavo yani 28 something ndachingoti aiwa matambiro enyu kumastreet kuma 20 muri kutoita zvinhu izvi handi but munhu ati kurei zvandibata handimaona zvandibata and havasi vese vanhu vakafanana nesenge macerebrity munoona anoitwa zvaanoda every time and vachisurvivor. Not everybody is like that. It's also we survived. We still surviving. We are still there and that's kudzokera kumashure nitokuenderera mberi. And pakatogwa kunzi chii pakabuda zvakadii pakatogwa chii ma6 steps checho ari kupostwa but muri kuona here vana Keti vakabva pamalife vangoripo nhasi ma6 step atina kumaona here akabuda handiti varipo vana Pokela tina kumaona here ma6 step akabuda hapo here paFacebook is there she's there slaying handika. Kune vane ma thick skull koita vamwe vanhu kuti mucomment section kwangomunonga ukada kuti vaningirire ukande kuningirikiri uvataure nezvavo guys tinodrive vanhu kuisa suicide zvokwadi tinodrive vanhu kuvaita suicide nezvinhu zvisina nebasa rese handimazviona. Ngatisiyanei nenyaya dzakadaro nyaya dzemabhuli we know kuti you are bullies you are hiding muri kubhula vamwe venyu mungangovanda. Things are not going well right now in your lives. Let me tell you the truth. Vamwe vacho maghost account kana kuti vanhu vapenyu chero vanofamba vari kunyora vasiri maghost. Things are not going well in your lives right now because of the prayers that other people are doing each and every day vachimira vakavata and you start to wonder kuti zviri kufamba sei. You are a bully. There are people somewhere and there is somebody right now ari kuchema chinamata nezvezita rako and you see things zvoka zvichafambi zvamira handiona wongoti hazvino minamatei vamwe vanhu siyanai nekusura muchibhula vanhu siyanai ini ndajera kutukwa saka izvi zvinhu zvati ndichitopedza kudai so ndinongotukwa
saka regai nditongozvitaura because hapana wandinovhunduka nakukwata ndichitopedza kutaura panapa kudai ndichitopinda mutopic yedu confessions ndagara ndinongotukwa whether ndaita chii ndinongotukwa whether ndina zvandaita ndinongotukwa andika ndakatozvigamuchira kuti kutukwa is now my middle name handimaona saka I don't care but to other people let me try and protect my fellow sisters and brothers anditika let me try and protect my brothers and sisters vamwe kuti please musadaro people are vulnerable right now people are dying right now life is too short kusara muchita zvinhu zvamunenge muchiita izvi handitika zvamuri kuita zvese zvose zvakaizvi you one day you're going to account for the things that you are doing one day you'll be answerable for the things trust me I'm talking from experience trust me when I say andisike kushtaura ndani nyari kushtaura I am talking from experience one day you'll be answerable to your actions azvina basa kuti wakawanda behind the ghost account unoziva kuti mwari vane away yekuita naye zvinhu zvavo mwari vane away yekupindigura zvinhu handika trust me one day zvingatora gore zvingatora 6 months you can bully as much as you want but your time is coming handitika zvinhu zvichanyanya kusungira zvokuti tichazongona mwe venyu musipa toti akovaya vainzi vadanhingi vakazoenda kupi uchaitiza Facebook uchaida nokuti zvinhu zvichakuomera zveshuwa stop bullying other people stop talking about vamwe vanhu zvavari handika zvinhu zvavanorarama nazvo every day okay you take people you are laughing at somebody haana kuzvisika akasikwa namwari why can you not go and complain to God kuti but why mwari makasika munhu uyu makadai why do you have to go and rub it into that person's face kuti iwowe maziromo iwowe zifesi rakazodai uyo kusviba uyu handimaona why can you not go and question God kuti nai mwari uyu akasviba kudai so uyu makamupa zimhino rakadai uyu maziziso uyu akashata ko zviri kufamba sei because the person that you are mocking haana kuzvisika ane munhu akamusika antori somebody else akamusika haana kuzvisika mabullies mawandisa we see you hedu tinokuona itongodarika you are becoming bullies zvokutoti every day muri kubhula stop bullying innocent people stop going after innocent people stop so if you are there in the comment section anti ari kuitigwa izvizvi andika take heart mudikani take heart ungomira ungoti all is well one day zvichazosvikawo pazvichasvika handina kufara chiwa nemisodzi yemukadzi mukuru akadaro misodzi iyo yabva yanditi saka vanhu ava they don't know what kuti this lady ari kuchemerawo umwe munhu ari kuchemera ukandi sisimeli hanzi munozvigona sei ndikati ina ndizvitarisa ndizviona ndindakataura kuti handidi kupuwa zvimascreenshot kana zvimachimustriti that's how I survive I don't see that because I'm not in those groups handika I am not in those groups and I'm not in those pages handione zvinenge zvitaurwa zvacho handitombozvione saka I am fine, I am okay. Kandogratidza vanhu kana maona ndanyoro go and comment there. Kana makuya kudarisita zvokudharistoseka. Handika because these are people you can't control what they do. Muri kuona ndiri busy kutaura panapa right now. Trust me. Tichipedza pano. Handipani tichipedza pano. Izvo zviri kutaura kudai so munhu you know kuti guys kana uri panapa pa phone panapa unogona ta enguye umataurire kuti unogona kutaura ushama muromo kudai. Handika screenshot kune vakamirira screenshot izvo zvikuti paanongoti zvandaita izvi yatotorwa screenshot yakutononziona izvaakaita ona izvaari andisati namboona mabhuli achitora picture yemunhu achirumbidza kuti munhu uyu akabatana akamirawo zvakanaka kadai so it's always about bashing they are only doing that to bash vandotora screenshot yaunenge anotaimira paunenge wakatoengule kuti wakamira zvakaipa kana kuti hausi kunyatso muromo kana hamene whatever muromo unomira mushe screenshot votora just kungonoita bullying about that it's wrong. Muzive kuti you can bully people but there's one person that you can never bully. It's God. You will never bully God. Vashinji venyu igodo. Ukaona chatekiteki nemunhu every day. Munhu asingakuzivi. Munhu asingatauri newe. Munhu asingadyi kumba kwako. You are jealous. Bata hana yako even uri ghost, even uri munhu. Uti ini ndiri munhu ane jealous ndine godo. Ndiri munhu ane jealous ndine godo. You talk about a lot. Anzi nemukadzi uyu munhu ari business. Anti munhu ane business rakanoita business rake raanoita. Andimaona. So I think vanhu vari kumunyora kuti vari kudii ndofunga ndeve competition iwo. Andimaona. Vari mucompetition iwo vanoita trade zvinhu zvakafanana antika vari kwavari koko kumunyika dzakasiyana siyana ikoko. Andimaona. So achinzi hauna zvinhu zvako zvina kurongeka zvikazodii hamangachotaurwa a lot of things andikazotauri because ndikazotaura vanhu vacho maybe kana vari mucomment section vazoziva kuti ndiningadi ataura zvinhu zvakadai. Andimaona. So guys stop this munhu anambobvera hapana munhu akambouya paFacebook akati ndine mari. Guys, makambonawo kana kuti ndingave inini ndakamboya paFacebook ngakuti that I've got loads of money ndine mari inotyisa. Makambondonawo I've never said that. I always tell you andina mari.
ndine mari yekuti inine mhuri yangu tirarame, mari yemuwanda yekuflasha aiwa yekutenga Lamborghini handina, mari yekutenga Range Rover handisati ndaanayo, handika mari yekutenga helicopter handina, mari yandinayo ndeyekuti ndikwanise kudline ndirarame inini nekuti ndigare nekuti ndigare pakanaka chete, handika namba uyenga kudzati even kuZimbabwe ndakazoita double story kana 3 story ndine standard property, and I've never even said about it. A number of times pano never. Andina kana mbokudza kuti guys ndine chi chakazodai. You don't even know what I do. Just andinoita ndinogona kutsana mabhesi kuti ai ndotengesa fish guys ndokupai ndopa chimbazo ndotengesa muriwo zvekuti tinofila munofila utakadi tiri mumwe chete takangofanana. Animona munongofila izvozvo zvakawanda zvinhu zvinoitika behind the scenes. You can never know. Tine people who are good at taking gospels and spread it. Animona, you don't know the person how muziva asinombosangana naye wazviona zvataurwa nemunhu anovenga munhu for your own personal reasons kana kuti ye selfish reasons takumhanya nazvo kuti afutsekewo ndosaka wakazodai afutsekewo ndowakazodai hauzviziva hauna kuzviona wakaona zvichinyorwa. You don't even have the facts. hauna kana V100 hauna kana evidence haunayo. Uri kungomhanya negospel risirizo komukazoproviwa wrong one day nevanhu munotaura munodini. Asi hatina mboya paFacebook kana kuti tine class chaichaio. I've never come on Facebook and say kuti nangu ndineli handina class. That's why ndichenda kasunga bandana because I'm not a classy person. Andika stop talking about zvinokutuka vanhu zvinhu zvisipo. Hapana patakabvaita kati kana tivanamile tiri class takazada aiwa I have my own class. Andika yangu ndoga ndozati ndiri pa level irori ndo rakandikwanira ndo rinondiitira. Animona umwe nemumwe ane class yake. Umwe nemumwe ane class yake anotori anotozati ine apa ndopa nditori. Anditi I don't know zvimwe zvinenge zvakuzotaurwa zvinozobuda. It's not right guys. It's not right. It's not right. Ndangotanga kunyora pano kwa Melanie famisa mvura dzezvituna twaya nazvo mukati ndiona kuti nzimba kadiko vemvura zvezvituna wakandiona wakamboiona V11 wakamboonawo chigubhu chacho chemvura uri kumhanyisa gospel rakadaro haunzwi kutya mukati mehana yako haunzwi kuzvitongesa haunzwi mhosva. Vakomana ndoda kukudza sikana ndoda kubatsira nechimwe chinhu wani kana muine mari dzenyu kana muine upfumi hwenyu ndezvenyu hazvinei neruzhinji hazvinei nesu hazvinei nepovo pane madhairis takauya kuzofara nekutamba nekubatsirana hatina mari idzi. Handitika stop going around parading kuti mune mari mukazodai ndezvenyu anyway. Zvinhu izvi hazvitombofi zvakazoshinja zvikaita zvagrace nyasha uyo kana kuti zvikazoita zvaruva rashe. Anomona hazvitombofi zvakaita. Let's not do that. Let's not do that. Cyberbullying. Utona vamwe vanhu chaivo vanhu vanotori vapenyu vachidii vachinda kunosekerera pakadaro. Vachinda paunenge uchitaurwa woenda kunosekerera pari kutukwa munhu enda kunokuchidzira. What kind of people are we? Tiri vanhu vakaita sei? What kind of pamusoro pezvitangu taisi pamasina spend apa tinge chinyora nezvaMwari tinge chitaura about God every day. Mwari ndiye musiki wangu, Mwari ndinokudai. Unomuda Mwari utidza kuda munhu ari paside pako wausingawoni uyu waunoona uyu kumwari wausingaoni ndipo paunozomuda iri. Munhu ari musaidi mako wauri kuona paFacebook apa kana kuWhatsApp group uri kumuona but you hate that person with a passion. Ko Mwari wausingaoni wausingatozivi kuti Mwari wacho vakaita sei unozogona kumuda chirudzi. It's wrong. Guys, stop terrorizing people. Stop kutsvaga nyaya nemazita evanhu kana kuti nemafesi evanhu kana kuti nemabhodhi evanhu. Hakuna munhu asingada kutadzika zvakanaka guys. Munhu wese anoda kutaura zvinhu zvakanaka. Munhu wese anoda kutadzikawo zvakanaka. Munhu wese anoda kumirawo zvakanaka. But Mwari uyu one day achakupindurai. Mwari achakupindurai. Siyanai nekuita bullying yamunoita muchituka vanhu mastreets because you are hiding behind a ghost account. Stop it. God is watching. Misodzi yevamwe vanhu chakusungirai zvinhu mukati meupenyu hwenyu play yekuti muchangomuona mukamakuse muchikumbira mari muchiona mari dzemadhata chete chinobatika muupenyu hapana because vamunenge muchituka nekuterroriza every day. You don't know what munenge vakavata kuti vanenge vachinamata vachiti kudii. You don't know. Stop bullying people. Bullying is wrong. That in one day you'll be answerable for that bullying. Despite the fact uri kufunga kuti wakawanda kuna Mwari hakuna chinowandika. Kuna Mwari hakuna chinhu chinonzi chinowandika nezvepano pasizvi. Kana vada kuzvivhuzvunura vanozvivhuzvunura. Let's not do that guys. Where has the love gone to? Rudo rwakaenda kupi? Rudo rwakaenda amuchina matyire kuti mwana mudikidiki kana nosimudzana namai vahombe kutukana navo kana nababa vahombe because akawanda behind a ghost account. Moyo mako haunzwi mhosva here kuti but ndikungonotuka munhu uyu hana chandikanganisira. Haunzwi mhosva here. Mumoyo mako haunzwi mhosva here. Muchaita kuti vamwe vanhu vazviurayi. Chitukaiva majaira isusu kutaira isusu tiri toilet tiri public toilet and you can bash as much as you want but stop
bullying and bashing people that are vulnerable, because there is enough room for everybody in business. There is enough room for everybody in business. Umachita ichi, iwochita ichi, mishtekisa pane okay, pane TM, pane ShopRite, pane Spa, pane chi, they sell the same stuffs, antika, but munanongonzwa kuti aiwa ndoda kuenda kupi ku Pick and Pay because kune special kwati ku ShopRite because kune special and aiwa inondidhurira Spa handikwanisi, munanoenda kwaanoda anditi munanoenda kwaanoda. Stop zvinhu zvokuti tinorwisanisa mastitum antika wondoona ndakapfeka chinhu changu chandakapfeka wakaona chakapfekwa nomumwe munhu woti ndingatedzera ningi chinhu chichigadzirwa chakagadzirwa zviri emiliyoni zvikapinzwa mumashopu kuti vanhu vatenge handiti kuti vanhu vatakafanira mabhandani aya akagadzirwa moti mangani kwangu chero vanotova murodhi vanotengesa mabhandani unongoenda wotengawo bhandani yako kana wangoifarira wosunga handi ndozoiona yakasungwa naningi ndoti anditevedzera akutevedzera bhandani ndiwo wega here wakadhizainingwa bhandana handi yakadhizainingwa munhu wese kuti andangotenga mari yako chite inongotengeswa. Unochana zvikuitwa nevamwe vanhu vasingafungi haufungi because hakuna chinhu chakagadzikwa chinzi chide chanhingi chete unless iri hembe yajavha yandinoona yanenge yakaiswa label yakanzi passion java ndopamukazoti ndikaona ndapfekawo motiko wapfeka passion java sei as long as chisina zita remunhu chiri mushopu handika ndechemunhu wese everybody qualifies kuenda kunotenga chinhu kuti apfeke andimazviona. Let's not do that guys, it's wrong, it's wrong. Vana mai vanhu vazhinji vari kuchema nezvamuri kuita, vanhu vakawanda vari kuchema. But misadzi avaenderi mahara mufunge ndatinini talking from experience and see word iroro talking from experience andika chiwanikwa nyasha mudikani before it goes it's too late andika siyana nazvo it's never too late kuti ufambewo uchitamba zvakanaka nakakumwe imbozvibvunza kana lese uri munhu pese pagroup rawaenda unoblokiwa pese papeji rawaenda unoblokiwa wangosara nemapeji aya anoita zvinhu zveunhubu zvinhu zviri evil magroups akanaka ese you are blocked imbozvibvunza kuti uri munhu akaita sei chero uri ghost behind that ghost account rori nemunhu handika imbozvibvunza kuti unoblokiwa kwese kungoonekwa padhoo vanokubloka uri munhu akaita sei. Usavage womucomment section ahubatsiri zvokunzi ghost inonzi ninge nderinotuka nderinonyora nderirivel kuzvidedzera case. It's a case that you are bringing upon yourself. Kuda kunzi usavage wokunzi unotuka kana kuti unoshongoresa vanhu. You are bringing a case on yourself. A case on yourself. Vamwe venyu dzimba muchadzisiya idzi nezvamuri kuita izvi. Vamwe venyu varume cheko mabasa achapera because varume vacho vawandeko zvino tiri kuvaziva vamwe vanenge vakawandipfeka magosti echikadzi nemasita echikadzi but vari varume. Mabasa achakuperirai muchazokwangwaya muchiita kuti zviri kubva nekupi. Zvinhu zvamuri kuita hanzi ukachera gomba wazvicherera. Inini it's my prayer every day. It's my prayer every day kuti Mwari wese anondicherera gomba achindoda kuona mele achiwira mugomba iri Mwari I am saying gomba iro rari kuchera murege achere rinyatso kusvika 15 feet down because ndiye achawira mariri. It's my prayer every day kuti gomba rari kuchera iro ngawire mari because there will never be a day yekuti richacherera munhu gomba handichagoni kufa ndakacherera munhu gomba hazvichaiti ndakachera kudhara ndikawira mariri. Trust me, ukachera gomba uchawira mariri. You give good to people, you receive good from people. You dish out evil to the world, you also get evil from that same world. You attract what you are. Zvauri iwewe ndo zvazvinokuteverera. Kana uri munhu anongozikama nokutuka uchangotevererwa vanhu vanotuka. Hakuna munhu anechaicha anopadza shoko raMwari anoziva nokunamata anokufollowa. Uchafollowa nevanhu vanokuitawo vanofarira izvo. Kana uri munhu wemakuhwa uchangofollowawo vanhu vemakuhwa. Vasiri makuhwa havaindipo. Kana uri munhu anokuitawo basa rekurova vanhu uchangotevedzerwa nemanana Mike Tyson ndiwo vanenge vachingokufollowawo. Because birds of the same feathers flock together. Flock together. I know it's hurting. It's a bitter pill to swallow, but it's the truth. You attract what you are. You give love kune vanhu vanokudzosera une rudo. You give kupa vanhu zvinhu handika unoropafadzwawo nezvikuru handika. You give kutuka vanhu nekubhula vanhu. It's coming also that way in 10 folds. Ndo zvinoita Mwari. Ndo zvavanoita. Saka you can bully people. Fambai muchibhula vanhu muchiti takapenga tinotyisa vanhu kunyarira vapengi. Ende hakuna munhu anotyisa ende hakuna ghost inonzi rinotyisa handika. Tinongokubloka because we are bigger than that. We are bigger than that. Handisina nguva yekusora ndichidzingirana nemhepo. Handisina nguva yekusora ndichitukana nemunhu. Handi ndine nguva yekusora ndichita zvakanaka kusora ndichisekawo navamwe mucomment section. Handimaona ndonguva yandave nayo. Siyanai nekuswera muchiterroriza vanhu. Siyanai nekubhula vanhu mumacomment section.
siyanai nekupotamisa zvamunenge muchiita. Unotoona kuti muzati kune vamwe vanhu vanofamba. Yes, MNE, yes, I know MNE. Listen, that's what I'm saying. It's always my prayer every time. Kuti Mwari, anochera gomba rangu Dr. Awire mariri. Anochera gomba rangu ka one day Dr. Awire mariri. And I want the world to know kuti the one that I serve is greater than the one that is in the world. It's my prayer every day. Kuti Mwari, the one that is in me, imimi muri mandiri makakura kudarika ari kuita zvinhu zvaringa achita. Let them do. Let them, you know, regai vajare vachakowa. Let them sow. And when they start sowing, I want them to see kuti you are a great God. Muri Mwari vanoshamisa muri Mwari vakuru. Ina angu andina problem nekunyorwa andika nekutukwa because ndazvijaira. I can't stop people from kundinyora kana kuta zvavanoda kana zvavanofunga pamusoro pangu kana kuti andika I can't. But I am talking now on behalf of a sister andika kuti siyana inazvo guys. Siyana inekutuka vamwe vanhu kunyarira kusikupusa. But nikunyatsoona kuti age yangu kuti ndiwani kwenchita unge dance pa Facebook anymore. It's no longer azvichakwanisi. I can do something zvokuti vanhu vanongofarawo. Vanoona vanhu vanongofarawo. I used to have so many enemies but now we are friends. And you rectify as the time goes on. And saka stop bullying people. Stop bullying people, guys. Must treat my ghost account, yes, I know already my stitches atotorwa. You can take as many as you want. This is me. I'm not coming with a ghost account. And the first year it will never change. This is the first itoripo. Ndoja nditori izvo. Zvamukutoona izvi ndo zvitoripo. Animbofunda kafuma mangwana ndine mhino ine point kudai. Kana kufuma mangwana ndine muromo wakazodi azviite. Zvamukutoona izvo ndo zvanditori. Saka please ngatisanei nazvo zvekubhula vanhu. Siyana ine kubhula vanhu. Nesuwo ma-cheerleaders, guys, inzwai kutya, inzwai mhosva. Paunoda kutanga kutaipa comment yako papa, inzwa mhosva. Muchida kutuka munhu asina chakukanganisira because papostwa neumwe munhu wakuda kunotukawo, inzwai mhosva. Ityai Mwari. Ndapedza hangu. Guys, we are back now. Toda kutaura nenyaya ye-bullying. Ndosaka nenyaya inonzi nenyaya ye-confession and roruro. Nasi Friday tukupinda mfikiri no yanditi. Ndosaka mwana ndataura nyaya ichi, ndataka kutaura nyaya iyo iri kuitika mstiti yemukadzi anga chibhuliwa. Anti mashona. Ndati nditaurewo kuti confession dzacho ndo nguva yacho iyoyi. Pada unoda kuzongochitaurawo kana kuti unoda kuzongonzwawo zvimwe. It's never too late antika to do the right thing. Confession pamwe kuda wakatsamwa wakagumbugwa nezvakaitika mufamily menyu kudhara. Anti pamwe kuda undurimo chidombo chiripo apa. You can't even say it kunzo because wakaremerwa. Urifamba wakatakura secret yemakore akaitika noti rini kana kuti zviri kutoitika right now but wokutaura naye hapana. Anditika ndabva kutsaurawo nekutsiurawo andi kuti panapa we are like a family. At least so far I'm happy. Asana mboona nyaya dzana anotaura nyaya dzavo pano dziri kumaraini unsat. So I am happy. It shows me that we are a family. Anditi saka pano apa pando patinoti tura mutoro wako anditi waunawo wakaremerwa nawo kuda kunesana na umwe munhu arimo pari pa Facebook apa kana kuti ari kupi ameno kwaari zviri kukunetsa. You want to reach out but you can't. Andiona pamwe wakablokwa antika you want to come and say it pano ninguya kana uchiti pa phone number yake izvo same time tinokugadzirisai chatisingani chekuti mupinde muwiki rinotevera muri the same people that zvamuri nhasi. Ukaona uchipinda muchechi muri kupadza shoko raMwari uchibuda uri zvauri, there's a problem. Shoko rinoparipo pakukuvaka. Ukaona wapinda muchechi unova kubuda une something wakubata something, unova kubuda uri a change somebody, unova kubuda une chimwe chinhu chiri kukuvaka chakuvakawo kana one zvacho. Ukaona chingoti hapana zvandanzwa ini, there's something. Andimaona saka ndo nyaya yatinayo pano anditika. So guys, phone number hanzi nezuro ndakatsamwa ndakaenda pakubhebhi rangu ndikaona rine mudhara wechikuru mumba kwakuti munhu weEvon. Wow. Okay. All right. Okay. Guys, phone number munoiziva andika ngatiturei mutoro anditika ngatitaurei tionesane tiseke tifare nhasi weekend. Vane mapopcorn avo yes tatenda moLinox, vane mapopcorn avo muchidya mapopcorn enyu, vane doro renyu muchimwa nemadrinks avo tichitendera zvedu tiri panapa anditika na open lines ndavhura. You know the phone number antika guys. Fonai tenge kutaura musakangane zvakarepo paya antika kuti kana muchida kusenda mari dzenyu izvozvi kana ma-airtime right now as we speak antika kana kuti ichi imagetsi kuvabereki send it to promo code 10 MELLY antika is the way to go. 10 MELLY promo code
magetsi munogona kutenga tigere pana pachiona live zvakare muchitenga futi muchitenga zvamuda kutenga nikikiri airtime kuti vakwanise kuonawo live yaSIS MELLY. Pana pandipa vanhu vakuru kavazhinji vacho vanhu vakuru vari pano mai vanenge vachida kuonawo live vari kukumba handika chivatumira airtime izvo zvawane kulogawo in handi chikosi chemberi tangozarawo pafacebook apa tiripowo chemberi ndosaka isi chemberi takaitika takunovhurawo platform redu rechichemberi kuti titaure dzinoitika mukati muupenyu handitari tiripowo pano tiri kutaurawo dzeupenyu saka vatengerei vana mai data vauyewo vaonewo zvoupenyu antika right hanzi mutoro wacho unorema. I know actually mutoro wacho unorema, mutoro wacho unotiremera dzimwe nguva kwekuturira hatizivi anomaona kwekuturira takutya vanhu kuti tinoudza vanhu kuti ndio zvandiri kusangana nazvo izvi munhu anofamba nedambudziko rako kukuimba kukuita benzi kukuita dambudziko handiona kutofamba achitokunyaya nedambudziko rawamuudza saka mazuva anongoshiya kuti ndinondotaurira kupi zvondoudza handofayo here nedambudziko mind you guys kuchengeta zvinhu izvi guys it leads to depression unopesera vane depression saka varoda kufona whoever da kufona ndavhura maline antika ibvai mangotanga kufona right now antika tiwane kudi tiwane kufamba nebhora vari kuda kufona ibvai mangofona confessions ndimi makati muruda kudi kuti mu confessions ngaiuye kuya rini tauya neconfessions handiti uyai tidi tifona itinzwe kuti chiri kuitika ngati muupenyu zviri kufamba sei. Hanzi nalisi toripo yes hanzi nafufusoko tiripo tiripo saka ibvai mangofona guys tiwane kufamba nenyaya handika une nyaya yako yakuda kutitaurira kana utsvage ubatsirwewo pamasana kuti ndivede kondanetseka nenyaya yakadai ndoita sei. This is the time yokuti ufone. Ndine mukadzi akandifonera nezuro aitaura nyaya yake inorwadza pada ndamunge ndamukumbira permission kana kuti ndamuti ndamubvunza kuti nyaya iyi unoda here kuti imi munoziva kuti kune vanhu vakatakura kunze uku just by hearing nyaya yake unonzwa kuremegwa unonzwa I spend about an hour 30 minutes tichitaura mukutaura kwako you could actually feel tataura kuti munhu asununguka anga achifunga kuti SIS MELLY ava vachataura navo pamwe chandidi anga atisunga zvoti akapisira kukurisa zviri deeper zvemufamily anomaona kutoti sisi kutoona kuti awana sisi vake ari kufila free kune total strange maybe I might call here regai ndione pane afona ndachida kuti ndifone ndititaure naye call hello hello uri sei muningini hello uri sei chii chiri kunetsa inini hangu pane nyaya inondinetsa like ndiri kutadza kuregerera asi muroora wangu ngati mukadzi wanzvadzi yangu handiti mumbanarika pazvarwa tiri 6 tazvarwa tiri 6 ini ndine last born but paulast born ipapo ndakasiyana nevamwe vese ava 5 ndakasiyana nevamwe vese ava 5 I think ndakazotozvarwa mama wangu andogara mama wangu aitomudza kuti iwewe ndakasasatofunga kuti ndichaita mwana so pandakazotanga kuenda chikoro grade 1 vaitoendeswa nanasisi wangu kunzi baba wangu wanga usatoshandi saka ndakaenda grade 1 kusvika grade 7 ndabva ndatorwa nehanzvadzi yangu because ndaitidza kumusha grade 1 kusvika grade 7 gara namama wangu baba wangu akazoshaya ndiri grade 4 saka ndazozwana kusogara kuharare uchidzidza kuharare ndabva ndaenda unodzidza form 1 ndakatanga form 1 ane muroora wangu ndasingapuhwe chikafu ndaenda kuchikoro makuseni vaimuka makuseni vodika kana chikafu kana iri breakfast onzi ndeye vana vadiki iwewa munhu mukuru hauchi ndaibuda ndoenda kuchikoro ndasvika kuchikoro kuya paunodzoka paya unosvika pane unoziva kuri kuharare kamvura yaienda magezi yayo mvura yaienda magetsi aienda uchiri kuchikoro unosvika pasina mvura panenge pane washeni mvura inodzoka kana na1 usiku momutswa tete mukai muwache mvura yauya ndoita washeni usiku hwese maybe ndopedza kana kuma4 5 am kwatoedzako ndatofanira futi kugeza kuti ndichienda kuchikoro uchisvika kuchikoro kuya nguva yekudzidza icho haichaiwani ndinge ndakarara mutoilet kusvika ndadzokera kumba handichadzidzi panopinda ticha mukirasi ndakundogara mutoilet ndotobuda patinozodzokera kumba unosvika kumba magetsi hakuna futi wawacha manheru yaoma magetsi achauya futi manheru kamagetsi awanzokuya kana kuma9 10 11 magetsi auya paya tete chewangu wakutorara magetsi auya
mukaimchi aina womuka futi wo aina hauna urutaura kurara kwandaita kurara mutoilet kuchikoro apa uchibva kuchikoro kwacho unosvika usina chikafu kana vabika vanenge vatodya maplate asukwa zvese zviri clean hapana chaunobata mumba ndararama nekubata dovi kana mune dovi ndotora kana 2-3 masipuni edovi ndorara pamba pataigara papane maroja ndaiti vanhu vakabudisa maplate avo makuseni panze maplate ekusuka kuti vasuke maplate anoziva kuti ukabika sadza inoomera then vanhu vanorara vakaisa mvura vozosuka makuseni panobudisa vanhu maplate kuisa panze ndaitera makoko ari mumapoto aya pamwe mvura yacho ndoyavagisa maoko ndavanira mupoto momo kudya kuti ndirarame hanzvadzi yangu ichiti kuti ndiudza hanzvadzi yangu ndaona kunge unovarambanisa ndazviti kozi hanzvadzi yangu ndaiziva kuti aiva munhu airova ndadadzi yangu ndairova saka kuti ndimuudza ndizvo zvandiri kuita namai guru ndichingoshingira ndichingoenda kuchikoro zvakadashingirira but zvakandiomera kuchikoro ndichaenda neunifomu ndiri kusekondari majini uri kudzidza muharare uri kuenda kusekondari neunifomu yakabharugwa magaro kusvika headmaster azotaura kuti mangwana kana une unifomu yakadai hauye kuchikoro ko brother vako vanga vasingaoni unifomu hanzvadzi yangu aidhiraivha mago saka anga asingagare pamba asi muri kuona aingova kuti munhu yauti kana akauya angosvika kana manheru kuti makuseni pamigonyeti rakapaka kupi rakapaka goro chinoziva kuti havakauya pamba tinotobva kuchikoro anenge atoenda futi ondoita kana 2 weeks asipo saka ndoe ndichinatsokuonana naye ndichinatsokumudza kuti zviri kuitika zvakadai ndandisingaiwani ndakazosvika pakuti ndakanyatsonza paa ndarwadziwa ndiri kutambura apa mai vangu variko kumusha apa mai vanenge vasingazivika kumusha kwakusati kwaswa mabhutsa saka kwakuti kwakusati kwaswa mabhutsa kuti ufone uite sei unenge usingakwanisi ndasvika kuti ndoita sei ndabva ndatsvaga kamari kangu kandakatsvaga ndabva ndatenga mushonga wemakonzo ataiva regai ndimwe mushonga wemakonzo is better kuti amai vazongonzwa kuti mwana akafa is better ndabva ndamwa mushonga wamakonzo uya umwa mushonga wamakonzo uya ipa ndakaonekwa namai vepamba pataigara ndakungoita zviya zvinoita ndakungoruta I think ndakamwa mushoma so rimwe dai ndakamwa wakawanda pamwe dai ndakatokanganisika think ndakamwa mushoma zvezvokungorera mate zviya tisagoni kutaura ipa ndakazoonekwa vabva vandidhoza nemukaka yavaindidhoza nayo ndikarutsa ndikadii handiti but nyaya haina kuzwa chihanzvadzi yangu chichaitika maiguru vangu vanga kutondiblame atinga ane mimba ada kubvisa nhumbu ichi azati handina kana nhumbu kana mukomana chaichai handina but maiguru vangu vanga vasingazvibhilivi kusvika ameni akazoudzawo amai vangu kumusha here ndabva ndazoona amai vangu vangosvika kozi vanga vasingakwanisa futi kufona kwati ndiri kusvika mangwana kozi kwakusina mafoni ndakazongoona amai vangu vangosvika musi wakasvika amai vangu ndo musi wandakatanga kutopakurirwa chikafu ndaidya chikafu kana hanzvadzi yangu iripo kana ndikaita munyama wekuti hanzvadzi yangu inosvika vanhu vapedza kudya handidye kuzokuti kana hanzvadzi yangu ikasvika masiku ndo pandaidya ndaita chikafu chokunongera mapoto makoko evanhu vanenge vakumisa maplate avo panze ndo chikafu chandadya kana kuchikoro kutoudza shamwari undigiriwo chikafu mangwana chero nzura yaunenge wasiya hako usakana ndigiriwo chikoro ndokurarama kwandaita pakazosvika mai vangu musi wakasvika mai vangu ndomusi wandakatanga musi wakasvika mai vangu vakabva vachinja kozi nini pesa apa ndaingoshuvirawo kuti ndaida like love yaya relationship navo tichitaura tichiseka tichidipa vanga vasingazviti musi wakasvika mai vangu ndomusi wakatanga kuti tete madya here chii kwaiva mazuva aya makwavhairira nekuti maona amai shuwa zvinoita vana muri kuona pasvika aika ndozvavari kuita vakutodza mama vangu ndo zvinoita vana ava shuwa vaona mimi tamasvika vakuvhairira chikafu havadya vandu zvavanoita asi mama vangu atingi vakanatsozviona semubereki akazviona kuti mwana haana kugara zvakanaka ininiwo kuti nditaure ndaingoita kushe kuti ndiudza mai vangu kuti ndozviripo ndakutya kuti ndiudza mai ndakambomwa mushonga wemakonzo kana pamwe ndinorohwa futi kuti nditaure amai vangu vakazoudzwa naamai vepamba pataigara kuti kana zvichiita dzokerai nemwana kumusha
Kuti mwana ana kugara zvakanaka. Mama wangu manje vakabva vati kuti vataure futi savamweni vanorwisanisa vanorwisanisa vana. Mama wangu abva vangozoti vaitira kuenda samangwana. Abva vangu hanzvadzi yangu yanga idzoka ipapo kuziva kuti mama wari kuenda. Abva vaudza hanzvadzi yangu vakabva vaudza vese varipo nemuka. Vakadana ndafunga kuti ndichimbotora mwana ndondogara naye kumusha. Hanzvadzi yangu ndopakabva manje azviite kuti mutore mwana yenda atobhadhara school fees mukamutora mukaenda naye kumusha muchatanga kutobhadhara school fees. Saka ndadzaramba achita nharo mama vangu svava vazotaura chokwadi. Zviripo mwana ari kugara zvakati. Saka mama vangu pakatotaura hanzvadzi yangu anga ari munhu anga asingatera bhatanga uchirova mukadzi manje. Mama vangu asati apedza kutaura. Ati zvinhu zvandaitya chero nino kuvanza kana kuita sei. Nekuti kusvika pari nhasi SIS MELLY I think ndafona nadzo madziona kuti handisi hausi munyika. Handina kuenda kuchikoro SIS MELLY. Inamba dzangu dzeWhatsApp I think madziona. Kuchikoro chaiko SIS MELLY kuti ndakaenda kuchikoro ka. Ndakaenda kuchikoro form 1, form 2. SIS MELLY ndo pandakazotiza. Ini ndabva ndazototiza ndaona kuti pandakasiwa namama wangu koka hanzvadzi yangu yarova mukadzi ndabva ndasara koko ndinoona kuti ndichambe ndichikomplena ka zvinonetsa. Ndabva ndaita zvekutiza usiku vanhu vakarara kuenda kuSouth Africa. Kundopinda nemumvura mvura ichisvika muhuro. Muri kunzwa? Kuti kubva kuchikoro chaivo hanakana kuti kuchikoro ndakaenda banda ndiri dofo kutoti nditori dofo kozi kuchikoro ndaenda zvokungomakisa register nokupfeka uniform kuti ndiri dofo hausi dofo macircumstances ndoinga kuita kusaconcentrate kuchikoro chete wangasaconcentrate kuchikoro chete ndakasvika kaSIS MELLY kuchikoro ndakutopinda mutoilet ndakurara kuti ndowakarara muklasi zvazvamwe vachidzidza unongozokanga ticha kurova kumusana apo uri kutorota zvako wakarara. Saka ndangona kuti ticha tobuda ndonohwanda mutoilet ndorara. Ari muri kuona. Saka murova wangu kana ndikutadza kumuregerera kuti chainyanya kumbondivengera chacho chii. Chako kutaura chirungu ichochi kutokuteererai vana SIS MELLY papo muchiita malife enyu papa munombotaurawo chirungu handichitokopa to munataura chirungu kunyika yauri wakasvika sei? zvenharo sezvandakangoita paZimbabwe ndichienda SIS MELLY handina kukumbira munhu mari kana kuti sei. Ndakakwira train kubva Harare ndikandodzikira hanzi Flatbush kupi SIS MELLY kwandisingazivi chete vanhu vakandibvunza handizivi. Ndikasvika muBeit Bridge kukadoka SIS MELLY kukrosa kwandakaita ndaishandisa malights kuti ndoona kuti ayo ndo malights ekuSouth Africa. Nani nomwe musikana shamwari yangu ainetsi kuona mbuya vake kuti ngatitisi tiende kuSouth Africa. Ndokukrosa kwandakaita kuenda kuSouth Africa ndikasvika South Africa ndikashanda ndichiita mapeace job kudai ndafona nevidhio komaona maoko angu avasviba mumaoko munekuita mapeace job ekuwacha ndichipuwa ma50 rand ndichiwacha. Saka shungu idzodzo kuti ndakagara ndazviudzwa kuti yesi chikoro handigone asi kunongonzi ndikangonzi paitika mukana wekuti kwakati ndinoenda kana zvichiita. Even kuya kwandakaita kunoko SIS MELLY ndakaita munhu akandigadzirira visa ndandisingamuzivi ndakamuona paFacebook. Ndabva ndandisira visa ndikauya kuno munhu ndasvika kuno munhu webva angonipa phone now kana uchida accommodation bata nhingi nanhingi kwasa kupa accommodation. Ndikawana accommodation ngauchitanga kumaketa kutsvaga basa. Kusvika ndawana basa hapana munhu wandaiziva handina kana hama kuno kutoti hapana munhu wandaiziva even nanhasi handina kana hama kuno. Wakashinga ndega kuno zvokutongoshinga saka ndakai kuno kundideka ndakabva ndangoita chibhanditi kubva ipapo mararamiro andaita I think mwoyo wangu wakabva watongo zoti mama wangu chero vachitotaura kuti wene mwoyo wechirume mwoyo wangu wakabva wangochinja madhezi andaitika zvinhu zvomapoto evanhu vanenge mvura iya vanenge vageza maoko ndomukachinyurura makoko ndichidya. I think ipapo ndopakabva pangochinja mwoyo wangu. Ndakabva ndangoti aiwa handingambodzikisiri nokuti handina kuenda kuchikoro. Aina kuti handina kuenda kuchikoro zvonazozviziva chero vakanzi macertificates hapana. Even pandakauya kuno ndaiti ndikatsvaga basa vachinditi hanzi bira racho nemacertificates indati ndinobhilivha mutrial chingoitai kuti ndiite trial. Aiona kuti ndiri kugona
hapana kandiyabudisi saka ndainge wati nini nakundobhilivha mutrial regai ndiite trial yangu kana 2 days kana manifarira monditora ndomawanda ndakazoita basa futi guru but zvechikoro hapana. Uri kudubai ichi dubai Australia ichi kudubai uri kudubai saka mavisa enyu haaexpire visa pandakauya kunoku ndakaita visa re3 months handiti visit visa re3 months saka pandakauya ndakabva ndatanga kutsvaga basa iro risati rapera saka pandakazopera re3 months ndatoona basa then kakandibva ndiitira employment visa rebva rapera saka pandakapera ndakabva ngorenyuwa futi contract pasame company ipapo saka zvezvi ndine rimwe futi re2 years randakarenyuwa muna January. Mwari vedu ndozvavanoita unovaona mwari unovaona Jehovha kuti ndozvavanoita vanonyukura danzi the rejected stone rinotorwa kuvaka kuita kona yemba dombo rakarashiwa rakashoreka rakazvidziwa. Zimba medu ukatasa tiri 500 yange yakazoshaya hake but tiri 5 vasikana pa 5 vasikana ivavoka inini ndiri munhu anotoziva kuti pamba mukomana wobasa ndatumira ere musikana wobasa ndatumira ere chichajiwa pamba aenda kuchikoro baba vangu vachiri vapenyu vaendeswa kuchikoroka handisi kuti ndiri kuvaseka kana kuvadzikisira right ko saka ngatidzokere back kuna maiguru but ndo vakatenda kuchikoro baba vangu vachiri vapenyu vatukazi handei bheki kuna maiguru vapenyu here maiguru vapenyu vatori koko kuSouth Africa koko kuJoburg ukoko pamwe munotombopesana muroti vari koko zvakaoma saka unazombovera wataura navo kana kudii unoda here kutaura navo mabvunze utsvage closure tivafonere ndinotaura atinge vanotozviona kuti handizivi kuti vanozonaona kuti havazvioni dzimwe nguva vanotondisendera kana kutonditi zviri sei mwana wangu pavakazonzwa kuti ndakudubai pavakazonzwa kuti ndakudubai ndipo vakatanga kuchindisendera mameseji mwana wangu ndiwe first born yangu iwewe chichi handiti ndikada zvaka ndimi maya pandakabva ndangu apindira kuti ndisvike kuno ka kuti ndisvike kuno futi ndimi treatment yamaindipakaiya kushanda kuya zvekuya kwamaindidzidzisa kuya ndokwaita kuti ndisvike kuno ndozvandakanga wapindura baba hatingi zvakavabata-bata hazina kuvabata mushere baba vambonyarara baba vazotanga futi kuti tumirai mari yeschool fee dzenyu varida kuenda kuchikoro chichichi handiti aanangoti kana ndazowana mukana ndinotumira ndozvandakangovaita kubva ipapo saka havatauri neni kozi inini wacho kuti ndinacho kuti ndinenge ndinyepa ini handiri ndisingakufarira ndikufarira handikwanisi kupretend saka vakangozviona vega kuti ndinongopindwa kana kuti chii hatingi vakazviona saka hausi kuda closure here kana uchida closure tivafonere pane mwe foni apa kuti haiwa ini ndauya because ndikufeila zvamakandiita ndikufeila ndatingotaura navo zvakanaka samaiguru navatete kuti handina rugare mukati memwoyo wangu kana uchida hatisi kumanikidza if you feel like you want to talk to a one-on-one takanyarara hedu we can call here tetiripo kungomirira kunzwa kuti ivo vanoti kudii kana vada kubhomba topindirawo ndinokwanisa kukupai nhamba dzavo motanga mavasendera meseji kuwhatsapp movabvunza kuti vari handiti pamwe havazvifariri handizi hangoti munhu anoita nezvei handiti but you need closure anyway right iwowo chidonha indochitaura navo kana vabvuma ndozokudzosa saka ndoda phone number kana waburuka wosenda phone number pafoni iyoyo ndokusenderai namba pafoni yeyi kana vabvuma mukataura navo munongozondifonera bheki panhamba ndokokufonera bheki panhamba idzo dzine imwe foni rekati titaure navo tinzwe alright sharp senda namba izvozvo iripo sharp wow wanzi mupenyu mutoro kurarama ndo mararamiro anoita vamwe vanhu regai tione kuti maiguru vanobvuma here nyaya yavo mhosva yavo vauye vakumbire regerero kumwana ushu tione kuti vanoti kudii hanzi ndaona vari pano tavana rega kuprofita zvinhu zvakadaro right isusu chedu hatipo pakupwanya kana kuputsa toda kuti vadi vataura nevagadzisani kuita kuti mumwe awanewo chiclosure vantimaona toda kuti mumwe awanewo closure zvino pana ndaisa foni yangu apa pana kumira musha ganditoibisa
Right. Regai tipiwe number. Regai tipiwe number. Tinzo kuti mai guru vanouya here vachitawo own up to your own mistakes. Mai guru vakangoziva kuti hakuna munhu asingatadzi. But munoziva kuti sorry goes a long way. Sorry goes a long way. Ukaona uchitwa sorry antika usingazogoniwo kuregerera then panenge paone dambudziko. Anti mazviona. But sorry zvayo ende munhu kana uchikumbira regerero kumunhu usa expect kuregererwa same time. Because munhu vari kukumbira regerero takasiyana vanhu. Antika some mamwe anoda time to process. Antika kuti ainso process kuti ndakumbirwa regerero sure should I forgive this person or not. Anditi but kana wangori munhu sorry goes a long way guys. Sorry is very very important. Ani maona sorry iri important zvisingatoiti but ukaona uri munhu kunzi unonzi sorry andikaona oramba wachizoomisa moyo aiwa ndizoziva hangu kuti zvinhu zvinenge zvichiitika ipapo. Hanzi mai guru mudiaries I don't know regai namba ichitanga yauya tione haisati yauya namba isati yasvika kuti tikwanise kudi tinzo kuti mai guru vanotiwo chii nenyaya iyi kutaura navo pachikuru hatisi pakutukana kana kudii but kuda kungovaonesa kuti mai guru munoziva kuti tete venyu vakachigumbuka vane chigumbu varatidza kuregererai komadi kungoitawo samai do the right thing kumwana uyu musunungurani you never know mangwana nokubatsirai pakawanda but kana mukangosori makakanganisa kudhara but dzidzai itai mweyo kuziva kuti makakanganisa bvumai mhosva dzenyu own up to your own mistakes anditika zvinokuitirai animaona saka regai tinzwi hanzi sorry but magi she was cruel but there's nothing that we can do now. We can't go back. Antika, we can't but yes it was wrong for her to be cruel in the first place but atikwanise kuti tizvidzosere kumashure kana kuti tizvichinje chatovepo way forward chi mwana uyu needs closure kana kuti needs to hear from my guru achikumbirawo regerero kuti aitewo move on upenyu hwake anomaona zvotoda kuti iye atangadi akangonzwawo maybe my guru achiti tite mufunge sorry henyu zvandakakuitirai paya anogona kutoregerera kutoivenza mwoyo wake. Hanzi nadheliwe mai guru ndoda kuvakiya to bed richiri mudiki aiwa mai guru havakiwe vanogotaura nao namba isati yauya nemi inga zvakaoma zviri pano apa imi guys namba yauya koinda nyaya iyi ndisina kuiwa naimi nei pane mukadzi aburitswa chinhu chechirume pamhanza apa mamboionawo nyaya iyoyo toitumibwa izvozvo pane mukadzi akabuda chinhu chechirume pamhanza apa nenyaya yekuhura iyoyi nekwaine murume womunhu right namba yauya 25 gaitifonere mai melo let us call mai guru tinzwi gaiti 7 namba dzacho kuita kuti tiwane kudi yes thank you pems chakaipa chibhadharo chakaipa chibhadharo nechakaipa kill them with kindness vachifunga vari kuisira pasi kill them with kindness maiona zvakaoma nemi okay zvino maiguro zvanenge vasiri pawhatsapp one okay my guru havasi pawhatsapp my guru is not on WhatsApp my guru havasi pawhatsapp no my guru havasi pawhatsapp saka kutovafonera ndine airtime here maimboona ndine airtime here saka ndatanga kumanya kufona ndine 10 rand mufoni guys ndine 10 rand mufoni iyi inogona kusandikwanirai ndine 10 rand mufoni ndine 10 rand mufoni regai tingotraya
ndine 10 rand guys. Ndine 10 rand mufoni. I don't know. Right. Ndaiona nditoiutumigwa iko zvinotavi. Handa kudza ngati mazano ndinenge ndisiko kumastiti zvokumhanya saka ndozviona late zvinizvi. Ndozviona late. Andiselina chepese kana muri comment section. Ndipinirewo PayPal kuita kuti vanoda kutenga airtime. Ndipinirewo PayPal vanoda kuisa airtime. Gaiti phone neyo 10 rand yoyo. Noperas. The number dialed does not exist. Please redial carefully or consult directory inquiries. Hanzi the number does not exist. Ndosaka isiri kubuda pa WhatsApp. Hanzi number haisi kubuda pa number exist iyo. The number you have dialed does not exist. Please redial carefully or consult directory inquiries. The number you have dialed does not exist. Please number doesn't exist, guys. Number doesn't exist. Tabita number inoti 064 895 4837 064 895 4837. Hanzi matadza kufona number aiwa ndidzo idzi number idzi mira itiona ndidzo ndatodzinyora pasi ndidzo idzi ndidzo number dzaandisendera ndidzo number dzaandipa ndidzodzo idzi number idzi ndidzo number dziri right. Hanzi redial carefully. Kelvin kuda nyaya. Ndidzo number ndidzo dzandapiwa. But hadzisi kutopinda. The number you have dialed does not exist. Please redial carefully or consult. Hanzi ndakapesa taura navo kudhara. Hanzi ndo number dzandinadzo dzavo dzandakapesa taura navo kudhara. Redial carefully or consult directory inquiries. Hanzi nakwela ndo number dzandaive nadzo dzandakapesa taura navo kudhara. Saka maybe maiguru avasisipo paningikiri, avasisipo pa hanzi wrong number. Aiwa ndo number dzakatoseva. Ndo number dzakatoseva. So hanzi which network I don't know. So it's like all right, kana mchiti ndablocker guys inini, kana mchiti ndinda blocker hedzo number phone ayo kusari kotiwe tukwenyu dzinoringa iri 062 863 1725. Phone ayi umwe munhu ngafone tinzwe kuti dziri kuringa iri 062 863 1725. Kana ndablockwa inini mifona iwe kotione kuti dzinoringa ere, kana dzaringa mondu dzadziri kuringa, kana dzaringa mondu dzoti dziri kuringa ringa ikufona ikoko ndakupa inamba chifona iwe ikoko tuone kuti dzinoringa ere kuside kwenyu, noti avangazoblock munhu wese ka fona iwe tinzwe. Chifona iwe imimi maybe vari makomedza handizivi. Fona iwe imimi ndakupa inamba ka tuone kuti makablockwawo here. Ini ndogona kuenda blockwa but imi hamungablockwi. Hanzi it's no longer exist exactly. Uyafona it doesn't exist. Uyafona Kelvin afona. Number doesn't exist. Lizzie, fona iwewe tinzwe 062 863 1725. Ndaona one so far try vamwe matry yawo here 064 ndeyangu Chriso yemunhu anga achibvunza kuti ndoda kuisa airtime, tinoisa airtime papi, ndikamupa 064 yangu. Iyi andiri kutaura ndeyamaiguri 062 863 1725 fonai. Okay, so guys,
ngatiti mai guru vakachinja nhamba havana kupa vatete saka alright isusu ngatichibatsirai kola wedu ushu kola wedu tinomubatsira sei guys how can we help mwana uyu kuti aite get over anditika mai guru ava ataurina abatsirikane panyaya yamai guru ava tomubatsira sei hanzi number not exist yes saka tomubatsira sei guys I'm only taking 2 callers only 2 callers topinda womu next nyaya 2 callers right muningina handisi tokubatsira sei manje because my guru wako is no longer available my guru wako tongoti unoziva kuti chii muningina just take heart handitika keep on auregereri munhu there and there handiti auregereri munhu there and there take your time keep on praying about it mwari vachakugonesa kuti ukwanise kuregererawo my guru wako ava nerimwe remazuva handiti it might take time but zvichazototawo kuti my guru vadi vakuregere pano kuregerai papo kola hello SIS MELLY muri sei? Ndiri right kanjani? Ndiri right. Ngatibatsire munin'ina wedu maiguru havasisipo. Mukoma havanzvadzi havasisipo. Kana akateerera regai ndimutika mwana wamai vangu ndo zvinoita upenyu. Upenyu hwakatongooma. Iwewe wataura wabvisa zviri pamwoyo wako. Yasarira kuna maiguru. Kuramba wakasungirira chinhu zvaanga akaita izvi zvinotokuvadza iye ndozvaunozonzwa zvichinzi munhu anoita utsinye nekuda kweutsinye hwaakaitirwa nekuti anenge asina kunge akawana wekutaura naye ndozvakanakira pagroup panapa tiri like sisters and brothers zvinowanikwa muvanhu ihanzvadzi zvakatoitika muroora iwewe rega zviende zvibatsire paupenyu hwako chitongoziva kuti ndo zvakaitika chirega kusungirira let it go namata izvezvi maiguruta vashaya kwauri zvatopera move on my sister hazvina kana basa zvekuti maiguru vakazodi mutsanangurowo uchiita we can tell from the bottom of your heart kuti zvakakurwadza but ndo zvinonzi inonzi life experiences iwe unotoziva kurwadza kwazvakakuita izvezvi kunotoone vamwe vanhu takawanda tatorifeya kune zvauri kuita zvakatakatomboitirwa kuti chichengetwa kudzimba dzevanhu but izvozvo manje hazvikuchinjise unhu hwako iwewe instead zvinotokubuilda iwewe kuti uve munhu kwayo move on my sister clear your heart it's over it's done with pray forget about it and leave it like that amen thank you Kola thank you very much for the wise words thank you right I think it hands wow Kola right Kola think wachinzwa ndite maiguru havasisipo move on with your life antika chingoenda mberi nelife yako siyana namaiguru havasipo moreover mukoma wako havasisipo handitika siyana namaiguru iwe chingoita yako yauri kuita mwari vatokuitira nyasha pakanokukanda kumaarabhuku kuti uzvishandire ikoko saka nyasha idzodzo chirega kuvhara mamablessings aroda kuuya chirega kuchivharira mamablessings aroda kukandwa namwari nokuda kwamaiguru ava handiona chirega kuramba wakadaro chiita move on upenyu hwako right tine umwe wera anoda ane confession yake tine umwe wera ane confession yake handitika tine umwe wera ane confession yake arikuda kufona abatsirwawo nevamwe mucomment section ataurawo zviri kumunetsa kuti ndikunetsika nechakati okay kola hello ndaswera maswera sei ndaswera hangu rega ndimbotaura nakonoyo kune vanorambwa nababa chaivo vakaberekwa vagoitwa zvose asi vari baba vake vakamusvara muroora mutorwa nhange akaita zvinorira ngoma zvinodini woitogoziva kuti ndaichengetwa ndiri pamutorwa ukangoziva izvozvo chete wotopora ndaibatwa nemutorwa nhango veropa anga aripo asi uyo waindibata waindichengeta anga ari mutorwa muroora kwacho havana ganda havana ropa rinopindiranapo saka anokutamba yese yese yaanoda kuti vanhu vakangosikwa vakadaro pasi pezuva pano
usingagoni kuchinja iwe zvawakufanwa kuita iwe mati itoti Mwari maita henyu makati pandarame kutorarama ndiri mupenyu ndiripo chinipai prosper of good wisdom yelife ndione good vision yelife yangu ndichita way forward. Uyu Mwari ndivanosangana naye vachasungana naye iwo mauri you must feel a big relief kuti Mwari mazvita nokuti mupenyu SIS MELLY ari kurarama ko vari kuurawa vamwe vanourayiwa vamwe vanoroyiwa vamwe nitwa zvose zvose saka itoti Mwari mazvita ndiri mupenyu ndiri kurarama Jehovha mazvita munotondidei makandinakirei Mwari munotondida uchitozotaura zvandiri kutaura uchida izvi unoona zvawasatoona pasi pezuva pano kuti Mwari mazvita henyu makatondipa upenyu makandiyambutsa iro Jorodhani raipisa iri pandai nchiti handipadariki asi ndakadarika ndiri mupenyu chindidaridze zvakanaka handichadi marwadzo my pain must stop today whatever zvandakaitirwa nemuroora aiwa all is well shoko rokuti all is well rinokunyaradza from inside my sweetheart tsvaga peace mumwoyo mako utsvaga rudo kuzvida iwe pachako usangutarisirwa kudiwa nekunze tange wazvida utsvaga runyararo mumwoyo ukatsvaga runyararo mumwoyo unoziva here akakutadzira unomuona achifamba nongoti oiziwo chokwadi asi ndiri pano ine mani ndakasimba Jehovha vari kundida ukangodaro unoona zvinhu zvakanaka nokuti pauchada kuzvibhedhenura ugozvibvunza unotora nemo kanotema munhu nehasha dzine dzakadumbira pamwoyo apa zvaunozorigreta kuti mangwana wavharirwa muchitokisi saka izvozvi zvandiri kutoona pano watogona kufona move on with the life iti Mwari I want to see your destiny of my life chindipai destiny yangu ndaive ichiva ino prosper kuti mangwana vandiona ndifamba kuti ndo mwana uya asi vanhu vobvobvunzana kuti asi zvakamboita maiguru wacho kamwana uyu ndihere uyo ari kufamba uyu kana kuti zvikuresva kuona wapurumwa nedenga Jehovha vanopuruna iyo kuna Mwari vanogadzirisa chakashoreka chinenge chakasemwa nevamwe vanhu unoziva here kuti pane chakasemwa nevamwe vanhu kati Mwari vanogona kupirina chokuti chichifamba pachinenge chichivaiba kuti kuti ndihere muri kuresva kuona nasoendai padhuze kuti unovhunza vanosvika chikuti naiwe ndiwe ndini maiwe kunaka kuti Jehovha vanogadzirisa chinenge chakaraswa vanoshayinisa so misakobhura kupenya hapambooni kuti wairara mutoireti zvauri kutanangura mwanangu kana kuti waimwa chokudya kana kuti wainzwa mashoko akadini hazvimboonekwi kana Jehovha voda kuzvigadzirisa varimo ipadenga rikugadzirira upenyu hwako usapa vanhu usatsvaga kana uchida kurarama zvakanaka don't get advice to people they will bring nokuti ende kun'anga kune mumwe andakazorwa kokotanza arikugadzira zvekugadzira zvamaiguru vako nokuvatara uchi vandofamba muchipeta don't get to go with that usafaita evil by evil uwe unozorwadziwa mangwana kurwa hakusi kwedu kune denga rinotirwira isi takatarisa kudai chokwadi saka naye mwana wangu zvauri kuna takadai kuti vakadzi vakuru kuchena misoro unoti hatina kusangana nemabiribodi asi Mwari vanongotiraramisa vanongochimoti uri mwana wangu gara apa iwe gara apa ndinokuropafadza wakadaro wakangodaro zvouri chirema usina makumbo uri chiya sindongokuda saka Mwari vanongokuda zvakadaro sweetheart ini ndinoda kuda kusimbisa kuti gara soko ndo rinotopodza dhiya soko rinohilisa munhu gara uchiridya soko raMwari ukaona zvobata isa maworship ndokana ndakaudza vanhu anobatsira kurumbidza Mwari unoona zvichingopfuura iwe chongoti Mwari chinivhurira kuti kana une business kana uri kushanda Mwari ndosevha sei mari yangu kuti iti one day ndoita sei uchitoronga upenyu vari kumashure aiwa izvo ndezvavo izvo ini ndayambuka ndaenda Kenani vasiye vari ikoko kwaFaroko ndakagara kwaFaro ikoko vachasanganawo nazvo zvavachasanganawo Mwari vakudenga vakuitire zvakanaka mukira yakokora handizivi hangu zvauri kunzwa mumwoyo mako asi Mwari ndivoga vanogona kukunyaradza amen
isi tinotaura patinogumira asi pane munhu anogona kukunyaradza anobata pamwoyo pako obva patova oti wakavata ungoti ukaona zvanetsatora cheya wesa cheya yapoti jehovha ndoda kumbotaura nemi pamwoyo pangu pari kupisa ndokumbira imi mupatonodze mwari vanotonodza vanowa mwari vanonzwa vane nzeve vanoona futi vanozviziva zvose zvawakaitirwa let it go and don't ever look back and find your mai guru again unozodzoka kuna sisimero sisimele mufungi mwari vakandiita zvakanaka ndakazodai ndakazodai wakutokurukurura kunaka kwamwari mazvita sisimele ndinotenda. Thank you very much Makoma. Right, ndofunga advice wainzwa apa paitore advice tora advice yakaishonaka kudai so. Right, tine vamwe here vanoda kufona guys. Do we have somebody else vanoda kufona? Thank you Dorcas Chibanda. Tine vamwe here guys vanoda kufonawo vane zviri kuvanetsa kana zvakaremera kana zvanoda kuturawo mutoro vachitaura nevamwe guys. Kana muripo chibvai mangofona. Hanzi ndoda kufona Lady Boss. Chairperson ndipireiwo Lady Boss namba. Ari kuda namba yekufona. Ndipireiwo Lady Boss namba. Lady Boss ari kuda namba yekufona. Andiserina ndipireiwo namba yekufona kuna Lady Boss. Ndipireiwo Lady Boss. Oh, okay. Hands just a reminder nyaya yemande. Ndanditokanga mukutaura nyaya iyoyo guys. Kana varipo vari kuda kufona please fona Lady Boss. Andiselina ndipireiwo Lady Boss nyaya. Right, pane madiaries asuggesta kuti hanzi vari kukumbira kuti nemusi wemande. Handitika ndikaitaurisa ndakanganwa. Hanzi kana zvichiita vanhu timuke takapfeka black nemusi wemande. Hanzi let's have a protest for vana vari kuurayiwa. Handitika hanzi kana to those who vanokwanisa kutora mavideos kana mapictures vakabata maplacards anenge akanzi stop killing our children, please itai saizvo moti patopostawo. Handika hanzi ngati let's have stop killing our children hashtag on Monday. Kana muri comfortable Monday makuseni hanzi mopfekawo black, topfeka black actually tese. Kana vane maplacards avonyorawo hanzi nokuti hatichazivi vana vatakutya kuti vana vafambe vega kana kuti vana vabuda vachienda kuchikoro takutotya tinogona kungonzwa kuti mwana akaurayiwa. Saka hanzi let's make noise. Madzimai akumbira hanzi can we please make noise diaries tinokutembai Monday vanhu vongoposta vakabata maplacards titange pano padiaries kuti vedu people should stop killing our children. Mukuzonyedze kurawa kuri kuti havana kuZimbabwe kuti vana vari kuurawa vachikandwa mumatoilet, vana vari kuurawa vachisungirigwa mumiti, vana vari kuurayiwa for rituals every day. Ipineka andiselina again to try kuipina ton anomaona. So hanzi let's have that campaign. So I don't know who's up for it. Handitika hanzi what time my Monday yese the whole day Monday kungokama kusanogeza upfeka black yako. Handitika icampaign atinga chikuita pa Facebook apa kana uchikwanisa kutoisa iri picture profile wachitoro wakapfeka black iyo yakanzi stop killing our children. Handitika wodi woisa pa profile picture yako kana uchikwanisa kuti kandira ichi video side kunoku tochipostawo tongoita noise mwene mumwechi tiri kwatiri koko. No, it's okay, John Stevens, it's okay. Anomaona. Saka handizivi kuti zvakutyisa imi. Yes. So guys, how many are up for it? Tiri vangani tirimo munyaya. How many are we? Inini I'm there. Definitely. Vangani varipo guys, let's support. We are kushakira kwemwana nemwe mudzimai kushakira kwemwana kuside kwako. Anditi. So let's make noise because mangwana atizokuti mondi dzinenge dzichi let's stop killing our kids. Yes kudzi. Hatizivi kuti mangwana zvinenge zviri kumba kwani. Mangwana vanotageta mwana wani. So I think kungomira pamwe chete andika tongoitawo noise in solidarity and make noise about this, it will work. I don't know. Inango I'm up for it. Ndikuona marikusa ma likes varipo. Natasha Stole is in. Kudzi is in support. Anditika amenuka na vamwe varipo vanoda kusupporta so that Monday guys tiripo. Mavis Juke aripo Monday makuseni wamuka wagesa zvako I'm in. Alia wakungopfeka black yako. If you can take a video andika about our kids, do it. You send it to me towards the poster andika. If you can, you have a placard yaunongonyora wobatisa kana mwana kana ikuti stop killing us please wobatisa mwana utotora picture, but make sure to avharachi mwana avhare ne placard face. Atidi kuburisa ma faces evana mwana ngangovhara face akabata placard yake kudai so then motisendera to poster
I think takawanda Sabu Lucy aripo, Pamela Tegana aripo, Perpetua aripo, Smela Niswela aripo, Grace Nyasha Makufa aripo. I think takawanda Irene Godobo aripo. I think takawanda. So guys, no to ritual killings. Yes, no to killings actually, Popo. No to killings. Whether ritual or what, no to killing of kids or and adults. And right, get story this caller who's calling things okuti arukutichi. Caller hello. Hello, SIS MELLY. Makadi and you call. Tiripo, why do you sound so low? Are you okay? I'm not okay. Are you okay? No. What's wrong, my sister? All right, no problem. Ameno kuti ndoti confession kana kuti because this thing is still new. Ndakashayikwa nevanza jakula musi wa 28. Akashayika. Ndakareceiva call musi wa 27 ichibva kune mukadzi wake akati hanzvadzi yako iri kuchipatara. Ndobva ndabvunza kuti chii chaitika, avati ameno angodona. So akamuendesa kuchipatara, akati unogona kumufona. Ndobva ndamufonera ndiri kunzwa kuti haasi kukwanisa kutaura. Ndobva ndamubvunza kuti chii chiri kuitika, akati hanzi ameno kuti mudumbu zvaita sei, like poison kana kuti chii handizivi. Ndikati madhokota ari kuti chii, akati hanzi vanonditransfera kuJohannesburg hospital so for operation. So tobva tararama kuseni, ndobva ndamuka kumapasi 8, ndobva ndamufonera, haana kudayira foni. Ndobva ndaenda kumba kwake nemukadzi wake kuti ndonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Obva ndirotidzera kuti anga ari kubasa iye. So wabvafonekwa nemaloja kuti hanzvadzi dzangu yadonha kuBath. So wabva aenda kumba, asvika kumba wabvatishedza chiambulance akaenda naye kuchipatara. Asvika kuchipatara wabva vamisa drip, vakati tomuadmita, wabva amurarisa ikoko. Akati ndamuka makuseni ndikaenda ikoko, hanzi vamutransfer, handina kumwana, hanzi aenda kuJohannesburg hospital. Alright. So paya ndobva ndati since ichingavhumikwa kuti didi tiende tese, chienda kaiwe since iwe ndiyo wanyoresa ikoko. Ndobva ndamupa mari kuti chiteera kaobva aenda ikoko. Ndobva ndabuda inini ndakudzokera kumba. Ndadzokera kumba ndofunga angatoshaya iyo hanzvadzi dzangu hospital, kuJohannesburg hospital. Ndobva ndareceiva call landline. Ndikatokumbira kutaura nemukadzi wahanzvadzi yangu. Ndakati handinayi papa, ndadi ndabuda ini. Zvikwanzi toda kuti asvike izvezvi. Ndobva ndati ari kuuya. Vakati okay. So iye angatobuda aenda. Asvika ikoko amwana ashaya. Adzoka akatiudza kuti ashaya. Even now SIS MELLY, I can't even accept it kuti hanzvadzi dzangu yakashaya. But vanga vasina society, at least akakwanisa kuti tiunganidze mari aende kumusha. So from there nezuro takatomona ari kumolu achiposta mastatus kuti deal well spent, kuti deal well spent. Ndokumbira kubvunza kuti zvinhu zvakadai unozvigamuchira sei. Apa iwe kuchema mwana wamai vako, iye ari kutofara panze because anoita 2 weeks mangwana avigwa kumusha. Hatisisina mai, hatisisina baba, inini ndine ndamukuru. Akasiya mwana musikana ane 9 years. Unomubetsera sei munhu akadai nemwana? Hey, saka uri kureva kuti iwewe nezuro akaenda kumall, kumusha kwamakaenda kunoika hanzvadzi akaenda wei? Aiwa, vakati havakwanisa kufamba nesu because mabhodha asati avhurwa.
saka kaenda kusina mari sisimere kwakusina mari kuti aende kumusha akabuda tisu takasanganisa mari yekuti aende kumusha so kuti isusu tiende kumusha kwakushidiwa 2.5 per person so mari yacho tatisina tikati ngaiende iye nadrive saka mukadzi azi pakachengetwa murume mabhodha vanhu vakuenda kumusha iko zvino wani wai asati aenda havana kuenda cause kwakabuda mota yechituna chete naiye hanzvadzi yangu chete saka iko mari yekunoita day well spent kumola iwanepi handizivi ndizvo vanoda kuvhunza kuti kana zvinhu zvakadai unoita sei anga ariko kumall zveshuwa here kana kuti akangopostawo zvokungopostawo angari kumall mwana achitamba magame vechidya vechimwa mamilkshake all those things ndobva ndaita screenshot ndikatumira vambe vangu vanenge navangu vakati zvinhu zvakadai hatizivi kuti toita sei kana zvakadai hey so awusikuti awuzange vele ukhulume naye vele since after ubhuda wakho aye ekhaya uyile wakhuluma naye no tatiripo ikoko last week andina kuyenda ini kumba kwakhe andina kuenda kumba kwakhe ini ndogara kubasa ndobuda mangwana so paunobuda mangwana unoenda kumba kwakhe ikoko ndoenda kumba kwangu pandogara guys, let's help Ningina wedu uyu Nyaya mainzwa diti Nyaya mainzwa she tries very well to speak Shona and she speaks very good Shona. Ndinada kuda kutongovinyara wokuti wakumanaka we should learn other languages at least indiri better mina vele ngiyadobhadobha vele ngiyakhuluma vele ngiyangizwa ukuthi ngifuna ukutini ngizobreaka ngibreke up until ungizwe kahle ukuthi mina vele ngifuna ukutini andimawona. So guys, this is what is happening guys. Budi vake vakashayika vakangonzi vadona from what she was told iye ari kubasa zvino sisimeli anga kana patakaenda papa hanza ashaya because akashaya musi wesande tobva taenda ikoko isusu tiri family ine vanenge navangu anditi tasvika ipo paya takawana bhegi ine mapirisi kuti munhu akatorwara kare because mapirisi angatonyokwa mama anganyokwa musi wa9 March mama akatonyoka so ndakavunza kuti ko isusu wai musida kutiudza kuti hanzvadzi yedu iri kurwara and akapindura kuti watini veleni hasi kupindura sisimele yeah yo okay marriage yavo was it okay kuti hanzvadzi yangu isati yasangana nemukadzi uyu he was perfect to us tachifambirana pasi pavakapinda mukadzi uyu kwaari zvinhu zveshe zvakaita upside down anga singafambi last year takasairwa namai vangu hatina kukwanisa kuenda kumusha cause nyaya yecovid musi yanga May ndipo wakatanga covid handiti so hatina kukwanisa kuenda kumusha so tine group yefamily yatakaita so hanzvadzi yangu mwana wabankuru akaisa pagrupu kuti manje since zvakadai toita sei because munhu uyu haafambirani nesu hauyi patinosangana toita sei tosangana kupi kune hanzvadzi yake kana kuti tosangana kuna uyu achireva inini handiti so vanhu vakati uyu hatimzive isusu achireva hanzvadzi yangu hatimzive uyu toziva uyu hanzvadzi yake handei kupi kuna vachireva inini handei kuna vaova vauya kwandiri so mukadzi musi hanzvadzi yangu yakashaya avha ati uyu hanzvadzi yangu yanga singade kuuya parufu vamai cause iye ndiye anga ari mukuru takaita rufu kumba kwako ndikati no why are you talking this now apa hanzvadzi yangu yashaya dawangoda kuti iwewe nehanzvadzi yangu muite zvinhu zviright you supposed to talk this hanzvadzi yangu iripo izvezvi wakutaura hanzvadzi yangu haisisipo kuti utaura chokwadi kana utaura chokwadi hatizive isusu handitirikuona muzimbabwe here mukadzi uyu muzimbabwe mundevelewo kana kuti mushona ndevere okay let's hear what others has to say caller can you go muma comment section then tinzwe kuti vamwe vanokubatsirawo sei
because the phone ndo yavanofunga kufona pairi. Thank you, and I'm very sorry once again. My condolences to you, my sister. Nezvakaitika izvi, but just know kuti sometimes death we all die at some point. I know it's not easy just kungoti ndapora senge rufu rwemunhu ari padhuze newe. It takes years. Zvazokunzanzi with time zvinozokanganika zvinokanganika, but after a very long time. And ugare wangoziva kuti Mwari vanotora munhu nenguva yavanoda, handiti yavatoda vakatoona zvakakodzera kuti vatore ruva iroriri kuti riende. So sometimes we can't question God. That's so the unfortunate part. We can't question God because ndo zvavanenge vachingoda, ndo pavanenge vachina toda kutora uyu panguva iyoyo. Let's just hope kuti kushaya kwakaita hanzvadzi yako, murora wako, maybe she's acting out of grief, maybe nzira yaari kuita nayo, it can be a way anditika yekuti ari kuchemawo, but tine machemero akasiyana-siyana sevanhu. Umwe ndio machemero ake waye kuti she doesn't want to think about akafunga nezvazvanogona kuita stress. So ane maybe anenge achitirega ndidai ndizodai ita zvisocial media izvi kuti stress ikurumidze kubuda, or it can be otherwise. I don't know, get me right, I don't know, but let's hope kuti kuchema uko atochema differently panyaya ichi yemurume wake. But imboba tokadaro pane munhu afona padirect timbonzwa kuti zvakamira sei. Caller, hello. Hi, hello, SIS MELLY. Yes, maswera sei. Taswera moswerawo. Ndachikumbira kutaura nakola. Yes. Tati wethu yazi into oqeda ukukhuluma lapha, bengicela linanzelele ukuthi umalukazana akalapholisi yini ayibhalisa ubhuti kuyo, ngoba yini okwenza ukuthi abe nesibindi sokuthi umuntu agule angalivikeli. Kukhona uchamanzi ungathola ukuthi kukhona isibindi sakhe ngesani. Ngicela nje libhekisise khona lapho ukuthi isibindi sakhe ngesani. Ungathola ukuthi mhlawumbe wambhalisa kulapho abantu kulezi nsuku bayaganga, umuntu uyakufaka kupholisi ukuthi usufika sale eklinini imali nothanga wayibuza akahloniphi. Ufika nje nokuhlonipha ukuthi umuntu akanasikhathi 2 weeks nokuthi ahambe athende nje umngcwabo kumehloni lo muntu belimbatha lonke. Hayi sisi mayengaloyi ungenye uthengisa imkhoba angazi. Ngicela wena kumele uthole i-healing wena ngokwakho umxolele lo, kodwa libheke kukhona okukhona and ekwalisiza ukuthi liphume liphele kuye, because akulanto enyatha enhle sazoyiletha empilweni zenu. Ngiyabonga. And khuluma iqiniso, because sometimes ungathola ukuthi ipolicy ikhona and i-life insurance policy and uye ubhalisiwe laphana, so before imali iphuma they have to go and verify ukuthi uye na ikhona or ayikho, wabona. All right, thank you very much, my sister. Right, hanzi nakhola vari kutaura, hanzi zvinoshamisa vari kuudza akhola kuti guest kuti imboenda yamunotaridza kuti murume mbudzi wenyu anga asina life insurance policy here, because it's not hazvisi easy kuti munhu murume ane 2 weeks chete ashayika asadza tokwana munhu autoonekwa achigalavhanda kumamou, maybe ane a hand mukufa kwemurume wake, but imbotanga yamataridza kuti hakuna here life insurance policy yakasiyadi anyoreswa. Musati mataka kudi then muzotsvaga, because zvaari kuita hazvina kujairika. Mumwe munhu akadai akatoenda kana vanhu vakuenda kumusha, ikadai akaenda kudanona pakavata murume wangu nokuti vanhu vakufamba, haasati aenda kumusha nanhasi, asi ari kuwana mari kuenda kumamou. Saka ari kumuti imbotsvagai kuti hapana here anything chiripo, because anenge ane ruoko rwekuita nekufa kwabhudhi venyu. Ndo zvaataura. Ndiri kuzvinzwa SIS MELLY, but I don't think ukuthi policy yanga iripo, because tisu takaunganidza mari, even pakashaya paya angasina chitupa. No, life insurance policy yari kutaura ka ipolicy isinga yamupiwi parufu. Ipolicy yekuti ini ndinogona kunyoresa ndichibhadhara mbijana zvangu inozosara ichipiwa ndinenge ndanyoresa kana ndafa. SIS MELLY ndandizivini ndafunga kuti ndibude kwaari, because noza kuti unotema nemusoro nechinhu chisingamboitire chimwe chinhu. Handiti asara nemwana kana akutida achatitsvaga. Nokuti life insurance you can never know about it. Iye ndiyatozongoudzwa kwakanyoreswa kune kana iri old mutual kana iri chii amene ndiwanazongomuti kune mari yakasiya ibhadhagwa nemurume ko pamwedzi, pamwe imari yakati ameno inongopiwa iye. Kana musina kutozvitsvaga you can never know about it. Muchangomona achispenda mari muchati mari yakabva ipi. Imari yanozopiwa kana yanga iri kana panga pane life insurance policy. Even isusu nawo hatina kana mari. Ndanisingaende ikoko kuti ndifambe ndisina chinhu, ndisina kubata chinhu kuti ndovigira mwana kana kuti mari yekuti akere, but iye ane mari yekuti aende kumolu
kunodya kunoti handina kana sense SIS-MELLY. Nozati mari yandakapisa imari yakawanda 50,000 yakachipewa kuti aende kumusha. Right. We've got another sister pana pari kunyora comments anzi unwalile mina ngilomtaka sisi wami wafelwa ngumntwana umfazi wahamba lo mntwana 2 months ule 3 weeks phansi. You see what is happening? Uthi umntwana ushonile ane 3 weeks ari pasi. Murora ni makone mangana. How old is this Murora? Inandizivi. Ari kuti ari mudiki kwandiri. Ari kuti ndwa 88. Handizivi kuti ucharo chokwadere kana kuti chi. Okay, no, thank you very much, my sister. But just try to pray so that you can find your healing. If there's somebody else who wants to call, they can ask for the comment section so that so that at least you find peace within your heart. But musakangano mwana because mwana anachano siva nditi. Mwana, if you have the right to utengere mwana budo wako hembe uchinomupadziri hembe. Mukadzi yakwanisi kudya hembe idzi mwana budo nyapana chano siva. Just do the right thing. Continue doing the right thing. Noza kuti vanhu kuti vaoneta kana inini ndikatenga chunhu ndomuendesera ikoko anoti ini ndakuda kuroya mwana wake unozi so zvinhu zvakada unorega SIS-MELLY ombosiyana nazvo uona kuti achazvigona sei iye. Achauya Tawana Nyasha, thank you my sister, thank you Tawana Nyasha. Achauya ke but gaiti mbonzwa vamwe handizoni sanorunzano marairano gaiti mbonzwa vamwe tano tukudi. All right, thank you very much. She speaks fluent Shona. I hope around the very fluent could I. Right? Do we have other people who wants to contribute? Oh, phone. Let me check. Watch your phone up. Okay. This mother there is calling up. Hello. Mushe, could you say? Korinani, it could, let me start off by saying, I'm so sorry, Kunakola, that you lost your brother 2 weeks ago. What I was thinking is it could be two things that is going on with our Murora. Murora might, as someone said, had a hand in Kushaya Anjazi because Pambota was pakataurwa zvokuti akaisirwa poison muningirikini poison what it could be that, so it could be our Murora has got a hand to our brother's death. Also it could be we should bear in mind that as people we grieve differently. When I say we grieve differently, is there are some people vekuti vanogara mukona vagochema. And there are some people funeral chaipo vekuti vanoacta in a certain way that people don't understand kuti kumunhu uya kuacta kwafiwa kana kuti achakubva mukufa sei. Mostly those people zvisati zvanyatsosinka in mukufirwa uri kuchikuti munhu ari somewhere achatsvuka chete until it hits hard. There are some people vanotozohitwa hard papaya zvekuti kana vakutanga kugirivha chaizvoka vanoita kunge dzakutacha. Saka let's not be too quick to say anything about this Murora. Probably ari kutogriva, but the way yekuenda kumall iyoyo nekutoti day well spent, probably it's that is how she's trying to cope with the death of her husband. Saka it could either be two. Kana akugriva kana zviri izvo zvekuti asati zvanyatsohita hard ari kugriva that way, ari kuita action dzake just to cope. Saka we grieve differently. Hazvirevi kuti kana mafirwa even namai kana nemurume hazvirevi kuti kuridza mhere ndoko zvinoreva kuti uri kurwadziwa stereke, because remember most of us we pretend takusvika tichitswinyana kuti chitanga iwe. Hati ndakambozvitaura here kuti ndaiti ndikaenda kumariro ini miso dzangu yanga singabudi ndaitoenda ndichichema zvisipo. Hanimaona ndichema nhema ndine chivhiksi changu chekuzisa maziso kana zvanyanya kuipa. Saka pakaipa. Hayo
saka kugriva tinogriva zvakatosiyana. Vamwe tatosumuka kuenda unodya kurestaurant because tiri kutadza kuzvitora kana tiri kutadza kubhilivha kuti zvaitika. We grieve totally different. Hakuna grieving. Kugriva hakuna formula. Let's get it right. Kugriva hakuna formula. Kuvarungu kana munhu ashaya tinotobuda tichienda kumatii and going on about our business until day rekurasa munhu. Kuchibhoi ndio kunokone belief yekuti kana uchigriva unofanirwa kugara mukona woridza mhere. Tinogriva zvakasiyana. Ndo contribution yangu. Thank you, Mother Darius. Thank you very much. Right. The guy told me munga chimbufona. Ndiwawo aripo here umwe arikuda kufona but 2 weeks guys, 2 weeks dzanditi man but 2 weeks usheshile vele uyashesha 2 weeks vele soyapuma soyatata namaselfie so kuchokhuluma nje ukuthi ukubhala vele ukuthi they will spend now vele izihlobo zizothini. Uyabona manje nami sebaqala ukubuza imibuzo ukuthi kwenzakalanga vele lo muntu usesentsha 2 weeks ayikafika ayikakwani vele 2 weeks already she's already going koma molong and what not and imali vela kuphi imali ivela kuphi imali because imali kade ingekho abantu ba contribute imali ukuthi ahambe ayongcwatsho ekhaya manje imali iphuma kuphi yekuthi vela ayothenga ayohlala nama milkshake laphuza nama milkshake lapha emolo 2 weeks ameno pama selfie apha ndo bandinetsa pama selfie apha pama selfie tokuthi ndiba kudla pamwe mari akakasara kavigoye ukuthi ndizokwanisa kurarama nechi nemwana kana vaenda pati pama selfie apha. I don't want to judge Angu. And Didi. I don't know. Right, guys. Do we have somebody else who wants to call? Panome rada phone now. At least talking helps, guys. Kutaura kuno batsira. Aniji. Hanzi muno South Africa vanita after party. Yes, after party netwanisha nevanu vanengwa chichema hama kwete mukadzi afirwa. Munhu vanhu vanenge vauya vanja chichema ndo vanoita after party vanotoenda kana pabhawari padhuze vanoita after party tinogara tima after party kweduko andiona but munhu afirwa haumuone ari mukati meafter party vanenge afirwa haumuone ari mukati mechaunga cheafter party unoona vanhu hama dzauya kuzochema ndo dzinoita after party kucelebrate life yake ko mukadzi unenge watotaka kucelebrate usati wachema patina yako munhu wawaita naye machira every day guys apa munhu ana kurwara nguva yakareba apa angonzwa yako zonzi angofa no andiziwe ipapo. I don't know. Tandi moyo ifone number now itegiwe pants lapana ukatisa pasapo Tandi pane phone number yakapiniwa ndo phone number ya unofona phone number yakapiniwa pasapo ndo number ya unofona iyoyo ine chichi angry face icho phone number mene waisa wa angry face pa phone number kuti phone number yamkanganisirei ndo phone number yacho unofona iyoyo. 2 early zanyanya guys after 2 years and kwaya nosita mangwana ndiji kwaya nosika 2 weeks mangwana saka tongoti esofane 13 days achengetwa unokuchiri kutoshungurudzika chako kutoshungurudzika kuti saka munhu wangu aenda saka zvichadii handisiri gaitimbonzwa wamwe ari kufona kola hello SIS MELLY makadiko ndiripo makadi yenyu ndinofara hangu ndati ndibatsirewo tete wangu avo vane hanzvadzi yakashayika mukola uri kubva kufona uri kuti tinochema zvakasiyana asi ini ndakambosanganawo nedambudziko rekufirwawo nemurume 2 weeks pakanyanya kufirwa hakusi kutamba ende kufirwa munhu haana kushanya hatichatomuoni gepi ritoripo shuwawo zviri kuitwa napakufirwa hazvina kumira zvakanaka ndandikuda kuedza kupfeka bhutsu dzatete kuti hanzvadzi yako inenge yafa wotoona muroora uri kuita kunge pasina zvaitika hapana kunyatsomira zvakanaka ende patinofirwa nevarume paya unenge afirwa ndiye mukadzi kwete hanzvadzi dzake yes ndiwo unenge uchigara nemunhu watoo munhu wako mhanyama imwe ndosaka muchitoona kuzimbabwe kwedu unobva atopuwa gona ndiwe wanyakufirwa kwete masiblings zvorova kuti dambudziko rakanangana newe uyuwo munin'ina wangu wasanganawo nedambudziko rekufirwa hazvinowa kundiitira zvakanaka
akakwanisa 6 years akafa asina nhasi ndichiri kuchema. Yes, tinochema zvakasiyana asiwo pa 2 weeks asadza va 2 weeks i13 days because asadza kwana 2 weeks kwaidzokwana mangwani hazvina kundiitira zvakanaka. Chero dai iri mari chaiyo yasara kufa hakuzi kufa kacha munhu hatichamuoni. Ndoda munhu wangu achirara naye pamubhedha pasina munhu, munhu wangu achigara naye pasofa paigara pasina munhu. 2 weeks vakutotora maselfi. Chokwadi tinochema hedu zvakasiyana asiwo munin'ina wangu wasanganawo nedambudziko rekufirwa hazvina kunyatsondiitira zvakanaka. Kudawo mwana mudiki unoda zvake kubatsirwa kuti dzikamai mai asi kuhamawo dzemurume chokwadi hazviiti zvakanaka. Ndiri kungotiwo kuna tete nyaradzwa yenyu naMwari, Mwari wakunyaradzei azvidza. Thank you. Right. Murikuona regai ndimbotaura chimwe chinhu. Sorry henyu vanin'ina vangu vari mucomment section nevana vari mucomment section vana vedu. But regai ndimboadresa chinhu ichi. Don't take it personal, right? Munongoziva pana pande pekutsiurana nekuudzana handichika chokwadi. Murikuona kuti vanhu vechikuru vese vari kuuya panapa vachitaura pfungwa dzavanhu vechikuru, vataura pfungwa dzavo so far. I would like to believe these people are over 45 years. Vataura. Go to the questions andika mucomment section. Vechidiki ndo vari kuti kana munhu wafigwa uri kunzi inwa mvura. Murikuona vechidiki pamune mistake. I want to correct you vechidiki pamune mistake. Murikuita zvokuti tava kurarama. Yes, I know kuti zvinhu zvachinja. Takurarama mu 21st century antika zvinhu zvachinja. But zvimwe zvacho murikuona hatina muri kucheka ina kuipa. Chikafu kunodla hachina kuipa. But selfie 13 days murume wako acheregwa pasi. Ichi chachirungu chakuitwa nemi vechidiki ichi. Isati chizivi ndosaka mchenda kuti kudhara vana mai vedu aipfekedzwa madress eblack ya gore nanhasi kuna mwachi kupfekedzwa madress eblack ya South Africa kuno kuvari kwanopfekedzwa eblue kuti wagore rakwana uchichema murume wako uri mumba chino chinda kumoyo kwacho nenda wakapfeka hembe dzeblack dzavana ntonyasona kuti munhu ari kuchema. So vechidiki ndinoda kuzama kungokuonesai kuti zvimwe sometimes zvimwe zvamunoita zvinogona kuzokukanganisai pamberi apo. Chirungu chakauya yes of course zvachinja. But kune mamwe mabasics ekuti let's try to stick to them. 13 days is too early, guys. 13 days is too early, guys. Kuti tingatoti ndafirwa zvakafanira kuti ndofirwa nemurume antika 13 days ndotizoka pa life ndakuti ngatitaurei pa life pana Paita Nyaya antimaona kana ndakutoposta ndichitotaura kuti ndichoposta antika zvandoposta ndichitodididi andimaona ndinyerere nchingoshayina murume ane 13 days afa nditoposta ndinyerere ndifanira kuti ndinyerere nchaina ndonyora kuti ndinyerere ndichishaina andimaona ndakatama kana nemi munoti chii, guys. Let's be honest. Leo right ngatimboishiftirai kwandiri ngatibvisei kuna nigirikiri kuna sisa ngatitaurei nezvangu, guys. Ndonzi murume ashayika nhasi hanti ndinogara ndine mika ini Monday Wednesday Friday ndine mipa life handika ndojamba angu 1 week iwe hanti rechi 2 ndokoita 4 days zangu rechi 3 rechi ndodzoka pa life handimaona ndotoenda toti nhasi was a Friday hatimwei cheers vadoro muri kupi, guys? Muri kupi vadoro? Ngatimwei ngataure nyaya dzedu laula zviri kufamba sei. Munoti kudii, guys? Apa munenge musamba kuti munhu agwara kana kuti maybe munenge mangwa kuti munhu agwara andika mozongodzwa sudden death kunzi munhu adonha atofa ndodzoka kana nditokanda picture yangu panapa padare chichitaura kuti ndinyerere ndichitoshaina ndakadai. Munoti chii? Let's be fair, guys. Munoti chikudii? No, Monica hanzi akaposta ari kumall vamwana achitamba magame mai vachitohla. Ndiri ini ndazviita, guys. Hamuswera here muchinyatsondinyora imi kuti Simeli vakauraya murume. Seni ndine mbiri yekuuraya vanhu kudai. Ndine mbiri yekuuraya vanhu kudai. Hamuswera here muchitaura kuti Simeli vauraya murume wavo. Hamudaro here. Exactly, eni shupi. Exactly, young generations tinokudai ndosaka tiri kuda kuzama kukorektai. Musafananidza nguo nedzatarubva because muri kuzviona masititi zviri kuitika umo. Anoona zvakawanda imoda kutevedzera kuti aiwa takurarama generation tiri kudai. Dzimwe dzidziso dzamunowana masititi ndoda kugara ndichikudzai vana vechidiki muri pano antika even pamunofollowa vanhu pamunofollowa muchifollowa please tarisai zvinhu zvamuri kufollowa. Watch the people that you are following. What are you gaining from there? What are you learning from there? Muri kudzidzei pamunoti live yapera paya andika kana kuti mabva kuposti madiscuss posti madzidzei pazviri because chokwadi zvichakukanganisirai.
zvichakanganisira pakawanda pakufamba kweupenyu apa kugara takuudzai sevana vatinoda nevanenge vatinoda pamberi apo zvichakukanganisai mukada kutevedzera zvinhu zvechirungu chenhema chikaucha yevarungu yekuti isusu kunonzi kwai toita zvatoda tichizodai hamurambidze zvamunoda but hei kune zvimwe zvokuti panonetsa. Kola hello. Shimirai ndikuzama kuisa pandikiri. Kola hello. Yes, muri sei? Ndiripo muri right. Ndachika ninyaya. New generation. Generation yava kurasika. Murume wakada ukagara naye muupenyu hwako mukabereka vana. Pane bond two of you. Nambo musuwa unoti pambedha apo ukararapo kwamushaya asipo unonzwa mwoyo wako uchibvunza kuti mumwe wangu apo. Nambo mukapikana mukadini pane nguva yokuti unonzwa kuti mumwe wangu haapo. Izvozvozvo zvakangofanana nekuti hapachina Mwari vatonga. Unonzwa kurema mumwoyo mako kuti pane chindiri kushaya changa chiri padhuze neni. Unogona kutochema kana kwegore rese uchingori panguva yekuchema. Uchiti ukangofunga kudai nangu maitukana simeli nangu maigwa but pane bhondi rakabatanidzana muri vaviri mukadanana. Asi nokuti Mwari vatora hakuchina sisimeli musatamba ini unongonzwa mhepo ichikutaura kuti pane mhepo iri kuvhuvhuta isiri iyo munyama yako kuti mumwe wangu hapana. Mwari ndinyaradze. Unongoti Mwari ndinyaradze hauparari pambedha unomuka wombogara womutsvaga cheya wombogara ndokasenga ari muri kutaura naye. Zvinokutorera nguva yokumuchema yokunatsorangarira zvese zvamaita zvose. I'm understanding what Tete is saying. It's too painful. Pachivanhu chedu manje handisi kumechena chakashata ndiri kuda kutaura pachivanhu chedu ndatitaure chivanhu definitely chivanhu chedu isu kwatinobva kuZimbabwe uko chinotochema munhu anochema ndotomuchema gore nehafu ndichimuchema nokuti anga ari wangu. Why I have to give respect nangu apasi I have to honor her. Ndinowana nguva yekuzvigarira mumba kana kuri kubasa ndokumbirolive kana ye2 months ndimborefresha pfungwa dzangu. Ndiwane nguva yokuti nditi umwe wangu uya wandandinaye akachina. Asi ndoda kuti kuna Tete Mwari wokudenga navakunyaradze varivo. Mungoita samambo Dhavhidha avo vaona kuti mwana wawafa akuchina vanhu vachitotarisa kuti mambo vachatozvisungirira vachatongorara pasi vachatohwarara vakati all is well. Naivo ndinokuvatiwo itiwo all is well Mwari ndo vanoziva. Mweya mutsvene ndavo vanyaradzi. Let the Holy Spirit give you peace inside you. Whatever kwauri but murora don't inini henyu vatete don't look on that. Chingoti aiwa zvakangoringana zvakadaro nokuti Mwari vane chikonzero kuti hazvanzi yangu neisisipo. Nokuti mutoro wakaunzwa musha menyu ndogara ndakadzidzisa hazvanzi dzangu hakuna munhu anokupfimbira vakadzi. Ndoda kumuudza mageneration ari papapa arongoti yewe vachitaura zvisi zvavo. Hakuna munhu womurume anopfimbirwa mukadzi simeri ndataura chokwadi. Munhu anobva nemukadzi wako wanobva anenge abva naye ndiwo unoziva unhu hwake nokuti ndowaunza musha. Saka hatina pokujaja nokuti ndiwo wakazviona. Saka kungoti hazvanzi ndozvanga zviripo zvamakatipa tongoti mazvita asi iwo ndavanyaradzwe nedenga. Nokuti havazvigoni kuzvibvunza nokuti ende hazvigoni kubvunza kuti chokwadi makutofara henyu komanga machema hazviti zvakangorema hazviti zvorema zvorema pachivanhu chedu zvakangorema ukanzi ndadini ndoda kuti ndizvisungirire nokuti hazvanzi henyu hakuchina moti motodzimbirwa futi mo. Saka kungotarisa kuda kuti Mwari ndibatsire wangu murume unyarare imi migadzirisai murimi ndimi murwiri worudzi dzedu. Nokuti vakada kubvunza zveshoko vanobuda masoko akawanda. Nokutoti Tete vacho vanozopedza vatorwara chirwere chemwoyo vaudzwa mavhindikiti emasoko. Saka tinongovati
tete Mwari kudenga ndavakunyaradzei Amen. panguva yakadai. Ava vari kuitawo masefu varege vaitawo inguva yavo, asi tose tiri kuwaridzwa, tiri pasi, tiri kuenda nenguva yedu. Yeah, true. Hakuna ari kugara pano SIS MELLY, tiri kuenda, asi nguva ndo yakasiyana uga. Asi tiri kuenda, asi ngatiendei tine dignity nerespect. Ini ndoda respect pamunhu waunoda, pane respect yaunoshowa. Amen. Pane big respect yaunoshowa pamunhu wairara naye, waidikira, waiti baba chete yenyu haina kumira zvakanaka, ndikende kugadzira ndezvimati muda chii. Pane respect yaunopa pamunhu waukada. Unotoiita SIS MELLY. Unoiita, haumbodzirwe nemumwe munhu, hautauriwe nemumwe munhu. Ende munhu ane murume, ndoda kuudza chokwadi. Vene vanhu munoziva unoisa mweya mutsvene unomunyaradza yega. Nangu makamona chirizamira chingochema mungoti mipembo chiri ngochema hazvibvunzwe unongoti veti Mwari kudenga vamunyaradza nokuti imi hamuzivi pain yaari kunzwa. Ndiye ari kuzvinzwira. Mazvita SIS MELLY. Thank you. So nyaya yatiri kungotaura guys ndiyo yenhingirikiri yekuti new generation iriko mazuva ano tikasakudzai isusu pano munogona kusazowana dzidziso imwe ikunze. Handi munoziva kuti social media zvanambotaura kuti it's either you choose it to put it into good use kana kuti you choose to use it zvisina kumira zvakanaka. It's up to you. So isusu seplatform yedu takachuza kuti platform yedu ngaite izvo zvinobatsira. If we don't tell you pano vechidiki vese then tinenge takutokusiyai munorasika pafair. Yes, I know kuti kunzoko munofanira peer pressure and dzidziso dzakawanda mukufamba dzakasiyana siyana and iwe unozona kuti iyi ndo inonditira because wakaona mumwe munhu achizviita handiona but usafana dzangonedza tarubva kanditi zvimwe zvinhu izvo zvokuti munoti ndozodai zvindo zvaveko mazuva ano ndinochema 1 week kana 2 weeks ndota move on neupenyu. Munoziva kuti chiri kana ari murume wako chaiye kana kuri kuti pane zvinenge zvakaiti zveshuwa akaenda kumamou kana kuti let's say handisi kuti ndo zvaari let's say ave neboyfriend hani munokona tasira aona pakavigwa murume. Munoziva kuti kune chinhu chinonzi bvuri vechidiki chinofanwa kuti chizo chinoteverera mukadzi wemunhu because pamunorara 9 handikonzani vana 9 years tongoti pamwe vane 9 years achigara vese kana 10 years handiti just imagine guys the bond that they had handika kana tongoti maybe the spirits that they shared together for the past 10 years vairara vese vaifemerana mugotsi every day handitika vaitomwira mukapu imwe chete every day vaisurirana machira mweya kai handikusura mweya kuti pfu uchibuda woenda kune mukadzi uchibuda kumurume handika unosvika wobatawo mukadzi woti opfu zvobuda guys obuda zvendawo kumurume handiwana mweya iri kupinda kai muvanhu munenge mave nyama imwe chete munenge mava nyama 9 years munenge mave nyama 1 guys 9 years muchipanana mweya muchiti mukambovata makavata semunguva yechando inoi munombotarisana kudai uchibuda mweya wanofema chipindawo kuna uyu pamwe ndiye anovatakaya uya woti achisa muromo mako mweya inenge ichitransfer chichinjana ichidididi handi mazviona then all mungangoseka you guys but it's chokwadi anomuona then all of a sudden ungoti wangosvikangamwa chete ne 13 days watokangamwa pa 13 days watokangamwa kuti ndo zvese zvaiitika izvo watokangamwa kuti ndirambira nelife yako handizivi guys maybe kuda tisi takasara handiziviwo kuda tisiwo takasara inangu handizivi anomuona kuda tisi takasara but vechidiki ndikuda kuti mudzidze handitika it doesn't hurt yes mave masalad muri masalad chaizvo muri maslay queen but it doesn't hurt kuti zvimwe zvinhu musangoteedzera zvimwe zvinhu itai by the book do things by the book zvinongokuitirawo zvakanaka handichimaona right neconfession yake nedambone nenyanya kuona kuti manyanya kuita tight mukati kana ndakutaura munenge manyanya kuita tight saka nenda kuti rega ndimbokusekesai because munenge manyanya kuti zine idambokuona muchisama laughing emoji kuti ayo tiri pamwe chete handimaona and maybe he was abusive towards her but if yes let's say he was abusive towards her handitika but that's not the reason wakavagarira uchiabuswa. Why were you there when you were being abused? Why did you stay nemunhu kusvikira azofa? Kana uchiabuswa nemunhu unobuda woenda chero dai murume angari kuabusa alright unoti iwe vana mai venyu kana vana baba venyu vakashayika imi munoti vana mai venyu vakasara imimi senge vakudhara vanga vasingarohwi here vana mai venyu vakasingarohwi nana baba venyu kudhara zvasingati kwakusitorina zvinonzi abuse physical abuse kwakusina vana mai venyu vaitorohwa mai mwana vaitokiwa
ende kuzvisina kunoripota uchinzi ndiri kudisciplina mukadzi wangu vangu vasingarohwi vairohwa handiti asi havana kufa ukachema murume unotongomuchema because munhu wawajaira unotongomuchema chete haumboti anzi ndaichiri kugara naye ndairohwa saka ndakazongoti handichamuchemi ine madziya guys ine madziya hanzi murora nda kutaurwa naye anotaurwa naye nani isusu murora dei angati vatiti vasvika pano vati ndibvunzireiwo murora wangu aiwa we so happy tatichifonera murora tomubvunza kuti konai makoti zvinokuenza kalani zviri kufamba sei zvino vatiti havana kuti tifonere murora vangoti ndiudze vehama kuti zvinoitawo here saka zvinozonesa tichifonere murora dei vatiti vauya vachiti vediweka ndiceli kuti ndifonere murora wangu mubvunze kuti ko chirudzi chatiri kuona pamastatus ingomubvunzewo because muri neutral party hamutori side aiwa tanga tichifona animaona tanga tiri kutofona guys musatamani vanhu vanenge vachirara veseka papa tinogara chikudza even imi vachidiki kuti nhasi warara najohn mangwana warara natawanda kusera mangwana warara napeter kuti pane mweya masoul ties anoitika masoul ties aya mauka aevangelist Deborah akambokudzidzisai masoul ties aya ariko guys mangwana watora mweya wajohn handiti atora chinhu chake kudai apinza watora mweya wajohn kwaya tawanda uyawo nemweya wekusha kwake kwagumbo auya apinza watora mweya kwagumbo kwauyawo anzani toti ndiani umwe murume Gordon auyawo nemweya wake kwagudo auya apinza watora zvemweya wakwagudo kwauya zvemumwe zvemangwana Peter wauya nemweya wake wekwamhofu wapinza handika watora zvemweya kwamhofu mweya unoita mweya mingani pamunhu wani kuita mweya mingani pamunhu wani nyaya dzemasoltais dziriko handizivi ndangoti ndipodaridza simusandivenga inyo chidiki kungokubatsira iwe ngokudzawo chokwadi handimaona murora ari kunzi anobva kusaidi reblawa ikokoko futi ndokwaanobvawo ikokoko so hazvina kuti mundevere kana kuti mushona izvi kumashona vatorikowo wesi handitika vatorikowo wesi kumashona uku varikutodi vakutoitawo zvakafanana naizvozvi exactly kuti murume chitunha chiri mumochari iye anenge achitolambastwa anomaona achitoti handozvakozana pazvaanondiita ozoti anotogara kana 3-4 years akatokangamwa ndozvandakaita zvozoti zvouya zvazvo after 4 years ndopapa munenge makuzofamba paya makuti tichogara nobatsira moenda kune vanobatsira vakudza kuti pane zvawakaita 4 years ago uchiri kuzviziva chitunha chemurume wako chiri mumochari iwo chirohwalula ndo zvakuafekta izvi chisachireyeri musi wacharimwa chisachiyeri musi wacharimwa hanzi nangomagodhonekasei ndiri kupa example animaona ndiri kupa example ndosaka muchienda kuvarume zvakare anoti nhasi afigwa nemukadzi vhiki rinouya kana kuti 2 weeks after akutotora mwe girlfriend ndosaka muchienda mai uchinzika kumba muri kurongedzwa kwafuma wakasikwa maplates vanhu vafuma vakarashiwa pazhe vadii tichataura topic iyo one day tichataura chokwadi musatifamba muchitutu zvamumweya yevanhu iyi muchitora muchiisa mumabhodhis enyu vana vechidiki imimi nhasi wanyengwa najohn wapiwa mweya wekwagumbo mangwana wanyengwa natawanda wapiwa mweya wekwanhingi omasane muose mweya yese madzinza yese dzinza rekwamba mofu dzinza rekwashumba dzumba rekwaguduriwe ose pamunhu wani handisi guys kungotaurawo tikungoonesana nditi hatisi kutukana right aripo here umwe arikuda kufonawo aripo here umwe arikuda kufona kana pasina hedu tivharesho yedu asi mangwana ndoda kuti tidzoke nenyaya yepeer pressure matoita zvakanaka guys mandifungidza nyaya vana vedu vechidiki ava if we don't talk to them hapana notaura navo vasikana vechidiki ava vana vechidiki ava ningina vedu kana kuti vana vedu ava let them be free to talk to us pafacebook panapa mangwana tiri kuya nenyaya yepeer pressure vechidiki ma20 tingati ma20 aniko hasi ma29 ichidzika peer pressure ikakuwandirai peer pressure kana ichibata vanhu vakuru vamwe vakatoita semazera edu aya kudai kukuzoti imi inokuitai sei ma29 muchidzika peer pressure inokuitai sei no wonder maponi are being done kwese vamwe vakuitira pamota pane muvhidhiyo yandakatouya ndaonaona ndasanamboiona zvandakuza ndinosaririra mazano masitupu umwe musikana wakaisa chinhu chemurume pamota achiita pamwe aitira vhidhiyo ndiani ndachibvunza kuti kwakutora vhidhiyo apa ndiani makachiona chinhu chakanga chakabaigwa pachidhildo chakabaigwa pamota so achiita mashiripiti ari 1 pamota parodhi panofura nemotikari guys peer pressure because waona vana njusu vaburitsa zvinhu zviri mavari handiti newe uda kuitawo handingakundirana njusu kola hello Hello, SIS MELLY. How are you? I'm good and how are you, Kola?
Fine. Ndachida kungotaura mbichana nakola abva ane muroro akaenda kumunhu. Ndachida kubvunza Simeli kuti tinogona hedu kuataka muroro handiti isusu pachivanhu chedu. Ukafirwa nemurume isusu kana tiri muJoburg muno vari kudiaspora zvasiyana nekumba. Kwemira kola. Wati kana muri kupi? Ndikuti kana ukafirwa uri kumusha handiti mai vako vanenge varipo une vanhu vanokunyaradza une hama ivo ana tete vava vanotombosara ipapo vachikunyaradza. But apa muroora zvaakasiyiwa ari kugara nani ane munhu ari kumunyaradzawo here kana kuti akangosara akangotarisana nemba ari 1 nemwana wake because mukuredza kuzvinyaradza rega unopedza utongonopenga ukangozvigarira wega una munhu autaura newe amai ako havapa wasi kukunyaradza. The only thing that she can do at least allow you to go to the mall. Zvemaself handizozive but no clear mind komana mwana wacho ofirwa nababa then angosara mai vari she's going through a lot vachichema mwana vanenge acho obvious mwana akutonetseka nawo futi. She needs kumbova netime nemwana wake ombobudawo nemwana ombofurwawo nemhepo but apa ivo tete dai vafanira kunge vachitogarawo nemuroora vachimbomunyaradzawo kana vakada kufurwa nemhepo vachitenderawo furwa vese kana vada kugara pambogara tingangoblame hedu muroora but anani she needs someone anomunyaradza. Because kana uri kumba unonyaradzwa namai vako unonyaradzwa nemasisters ako unonyaradzwa nehanzvadzi unonyaradzwa nanatete kana amweni whoever pakana uchigara muJoburg uri kunyaradzwa nani pamwe hauna shamwari pamwe kugara kweko kuti hauna ana munhu unoziva hauende kuchechi unonyaradzwa naye sevanhu vari kuita kuti anoda kutaura naye yes anoda kutaura naye bodzimongo anongoshita jewel spend nenyaya yemaself anozokwangatsa but jewel spend kuti ene zvesvi ndakumbofila zviri nani ndambofurwa nemhepo kudzo. Otherwise unenge wangogaramba kungoona dhupa aigara pasofa ungasapengere kuti one wedwe iwa nangu aino kuti vakashapopota handingati kusaidire muroora but I can feel happy. But naikola I want to ask as you are saying kuti alright let's say vanatata havana kuenda kunoviga kunogara nemuroora vanogara nemuroora handiti vapawo marizidze kuti vanogara kubasa handitika but I want to ask murume akaenda kuZimbabwe handiti kuchinzi body mota yakati tikwanisa kuenda nebody chete hatikwanisi kuenda neumwe munhu akaenda kumusha handiti right now why can she not go kumusha anona pakavigwa murume. Sismeli hanti zvanzi 2 weeks ago right now ukaenda kuZimbabwe kana usina permit uri kunida about 3.5 kuti ujambiswe vibhoda zvanzi kakanzi hapana mari but milkshake yakatenga ita 30 rand guys pamwe chikafu chakatenga chinoita 45 rand 3.5 yekuti ajambe bhodha kuti adzoke kana aenda kuZimbabwe ndo pasina asi munhu akatadzira kunotengera mwana milkshake ye20 rand veduwe milkshake ita 20 rand ukaenda usina permit kana usina permit kuZimbabwe kuti ubve unofanira ngeni 3.5 yako yekunzi ujambe bhodha ndo yake ichinzi aipo but 20 rand yekuti mwana ari kungogara unombocheka nipokuti pamwe mwana wacho wangajera zvekubuda naye handizivewo asi tikukopawo pfungwa dzangu kuti no you are making sense though you're making sense naye she needs counseling autodawo munhu wekutaura naye muroora because at the end of the day hatingangoti ari kutadza kana haatozivewo kuti hazvitwe ari kunonida dai aine munhu anomunyaradza achigara naye ungatomudza kuti chimbodzika mai mwana tozofamba time muchiri makasviba musari makufamba apa maanogara ega tombozvizive izvozvo kuti munhu anofanira kumbodzikama asingafambi iye akutozvitoo innocently kuti deal well spent mwamunhu tinoita zvinhu nekusaziva dai tete vatopai nhamba matombomukansira magara nepasi pamwe atozokudziwo zvakadzika kuti vamwe they suffer futi emotionally pamwe anga achingosuffer I don't know how to know saka zvimwe zvezve zvangosangana kuti zvesho inini I would understand kugara ndega munhu wacho asisi mandira munhu ari kutinyaradza I will go crazy totombocheka ndimbobuda 2 minutes ndimbofurwa nemhepo. Right. She needs someone to talk to. Maybe she's even going through a lot. That's why I call her Mama Diaries. We grieve differently. Aunts when she's suffocated in one room. But okay. But let's not judge. Mrs. Let's not judge. Let's hear both. No, atina kujaja. Chango isisa ngutaura edu pachikuru pazira edu kuti selfie. Hando wachi chikafa china basa. Chimilkshake ina basa. Pati pa selfie kuzoti day well spent. Kusatozira sismeli because ndichinge mai vangu vari panext neni vanenge vachitondudza kuti udogeza ndoendawo pa usati wakufamba chiro kasviba gara pamba
Machibatana meru Zimbabwe kuwega unongozviudza kuti ngedibhoti 2 minutes ndiri pamowa. Unengwa zvizodzwa nani. Vanhu vakungokura vanongokura vamboziva kuti mitemo kana chivanhu chacho chinoti chivanhu havazvizivi. Right, you're taking sense though. Uyaone angle yatanga tsina kumbofunga one zvayo. Vanhu vazvizive. And on the other hand, vari pakurwadza zvavo but ndo futi first yokuti mukadzi akafa. Girlfriend nenge itoripo vanhu nhamo ipapo. Now the thing is like I don't know kuti tinogona kuwana namba dzemuroora pamwe wetete vangatizotipi namba dzemuroora kuti titaure nemuroora. It's counseling. Je munhu anhu vamutofanira kutotaura naye anogona kutozokudza kuti unsuffocated ndiri ndega nano ndinyaradza zvamukuti tinongosvikota sapa next time. Pamwe mwana mudiki uzvudzi wa88 yeya hanenge chitorova kuti ndine shamwari robotitoro ndabvonogara nayo ndega kutotya anenge achitotya ndichitobuda mane kutya kuti kana udanira totama ndasiya nemubhedha wacho zvese nendakutonifiye kutotya kufurwa mwana mudiki kunorwadza but ngoti vanhu vangambozvandasiyenda rungoti no maselfi kusatoziva ndozvinonzi tinotofanira kusaziva kuti apa zvisiri izvo ndotiwa jeospet ndabudaona bhebhi wangu ndabvonomutoti afurwo nemhepo mwana wangu asina baba kutoti kunyoroi good faith kuti deospet but usingazoti hazvibvumidzwe pachivanhu anomuudza ndo pasina chimbofunge pamwe hapana anomuudza tete vari kutsvasa on her angle kuti vanoziva kuti izvi hazviitwe izvi amhanya but dai vanga vachitongoti vari tongo zvanoenda vafura kubasa but vachingokwanisa every weekend vachinge variko vachinyatsowira zvakuchipina nerelationship yavanga inayo amako vasina kunyatsowirana nemuroora bcause vachinyatsowirana tete vacho vanototoro off kuti ngatichema nei pamwe chete muroora wangu for 3 weeks 1 month tiri tese tichimbochema hanzvadzi yangu yakafa muchigara mese muchinyaradzana but hapana kunyaradzana kuri kumboitika. All right, thank you very much Kolarega tione kuti thank you very much. Right, mwana uya one angle yakewo yatanga tisina kuona. She's making sense though. Andichimaona auya one angle yake tanga tisina kuona. I don't know now kuti tete will she give us the phone number yemuroora plus dei vanga vachida vanga sina kuti vedu vanga vasingati nditaurirewo here nemuroora vedu we kuti zviri kufamba sei then muroora utaurwa naye. Saka apapa tinozomutanga chiti kudii muroora, tinomutanga chiti kudii muroora, hatina namba dzake, hatina kudzwa. Dei vatete vanga vachikumbira kuti ndiri kukumbirawo kuti muroora wangu so pakashayikwa nehanzvadzi yangu. Saka akatoenda kumuona nezuro akatoposta nditiurireiwo muroora asazoti zvabva kwandiri kungoti aiwa mwakurumidza muningi nazvityisa izvozvo chimbochema chimwe wako. Zvino havana kudaro. Saka tinoihendla sei nyaya yakadai? Tinoihendla sei pakadai? Zvechokwadi kunogona kutove kuti kusaziva kuti pamwe ari kutopostawo chitotiwo pamwe kuda hasitoziva kusari kukanganisa. Handikwaendewa 88. Saka kunogona kutove kusazivawo zveshuwa kutoti pamwe ndiri kugonawo haatozivi kuti it's wrong kuti vanhu chedu pamwe hakuna munhu akambomuudza kuti ndo zvinoitwa. Right, now I can see in comment section vanhu vakukweshana, vamwe vari kuti kumurume inhema hazviiti, vamwe vari kuti aiwa kuchema kunosiyana. Saka comment section makukweshaniwa now. Unokweshana kusvika mawana answer. And I don't think kuti munze palive ka zvinoita. Aiwa tingamufoneri Cynthia because hatina nechino nenamba dzake, hatitorina. Hatingafoneri muroora hazviiti because tinomufonera chiti kudii. Hatingafoneri muroora, right? We cannot call muroora. Okay, Tete is calling. Let's hear Tete. Very big Tete. Very line. All right. Caller, hello. Hello, SIS MELLY. What is say caller? Hello. Yes, what is say caller? Very right, SIS MELLY. Ndandisida kukomenta nenyaya yakola for trigger something in me. I think Nyaya said a total advice because I do all this, no matter made. So, Yango Yakamira, my mother, my father died, living 5 years. 33 and 32, but she was pregnant near our last born, and actually I wanted to know. Saka zakazoita anacheta abangu afa anatete zvinhu zvakugorowa infact muroora ngochichema. In fact parai ati muroora anogara pakona
achipemba aivaudza mai vangu kuti mofanira kupika hapana chiri kunamisira kutsakirwa isusu togona kuti tichigara pachena. So she was doing all those things vachidzwaro nanatete. So vapedza zvekugovana anatete vega vamwe tete 1 nagogo vangu amai vababa vakatora zvinhu zvese sisimeli zvese mama vangu vakangosiwa nehembe dzavo nehembe dzedu isusu chete vavanzi kodzi vaigara pamba pevabereki vemurume vavanzi moga maga kana because I think kuZimbabwe kune culture yekuti vanhu vanongofunga kuti murume akatanga kufa mhosva inopiwa kurora kuti kwewewe seusina kuzotudza kuti hanzvadzi yedu yairwara kandi seusina kuzodai vanotsvaga tunyaya maybe vanenge vagara vakamakana. So that's what happened. Vakatorwa zvese chero musina kumakana shamwari kana pakangofiwa cheteka chero manga muchiwirirana sei ukangofigwa nemurume unotonzi ndiwo wauraya. Exactly. So ndozvatriga nyaya yangu nenyaya yakola kuti anyway mandikontinue nyaya yangu tozona kube. So vakadzokera ame vangu kumba kwevabereki vavo pavanogara asi vaishanda pavatombogara ipapo. I think takatokura ipapo kusvika maybe ndatokuma-form 4 but vairamba vachitiudza zvakaipika yes pazvikaitika varamba vachikosvitaura hama dzinyi dzakazodai dzakadai ati vaimeka sure havo kuti every holiday vaitendesa kumba kwagogo vakati even ini ndine maproblems nehama dzenyu it's important kuti ini muite semuziyani. So vaisvika votisiya pageti vaisaurana gogo voti imokai mupinde vomeka sure kuti tapinda mugeti voenda ndozvaitika pese. So takakura at least tine relationship but aizviziva kuti okay ndozvamakaita amai vedu. So takura panewo mukwasa akazoya munhu akatakurimwa nemimwe semusinganyatsokuwirirana chii chakaitika then pandangomuudzawo ndikati ndo zvandakaudzwa namama kuti vakasiyiwa vari stranded kukura kwedu tese hapana akazombofollowa up kuti vana how far where can we help vana saka unziti mukwasha akabva imaseri akabva akola meeting nevanhu vekuside kwabi vangu namama akati you know what I think nyaya iripo you can solve nyaya. Vana vari kutaura kuti mama wavo vakavadzwa kuti ABC then vamwewo vakati aisista handisiri kuzviziva kuti makatorerwa zvinhu zvese vavabvunga mama chikanzi zvakatorwa izvozvo vavataura kuti natetava then namaichi vemurume vachibva vabvunzwa chikanzi takatora vavanzi komaitoriri chii zvinhu handiti munosiyiwawo chichi vachibvunzana zvikanzi takatora tikatengesa tikaisa mari yacho mumaakaunti evanhu. Hamene kudhara kwangu kune mabhuku aya anonzi mabhezani vazvanzi ndo matakaisa but isusu we never saw kana bhuku 1 rine mazita edu kuti makaiswa mari. Saka bva zvazonzi okay so kana iriyo nyaya sister kutengerai zvinhu zvese zvakaita zvakatorwa nevamwewa kuti maybe nyaya ite isolveke tokumbira regero vanga vakumbira mai vangu regere tokumbira regero rotiite chidzose zvinhu mama vangu ati unenge pandaiudza vana vangu ndaisavaudza ndichiti ndikuda zvinhu handiti asi ndaingoti vari kuzive history yakaita kuti vakure vakadai because kusaidi kwabhedzi vangu vane mari but takakura tichitambura but my mother did everything she could kuti itiwo life iri nani. So bavati kana muchida kutengai but ina handisi kuzvida zvinhu izvi vana ndo vataura maybe zvinova affectawo handiti. So zvazopera nyaya yazopera kudaro mama vangu bavafa I think a year after vasati havana kutenga masofa yayo havana kuita sei
then Munzwewo pavatanga ndafirwa namama wangu nhasi tikavaviga the following day ivo hama dzedzibva dzauwe tete vaye vakatora zvinhu vakati garisai mwana wenyu pasi because I think ari kudanana nemurume wangu inini manje murume wangu haukakozi ivo vane mutongo vakarambana kwati but I didn't even talk to him but ndikavati what I hate ko imimi munouya mushara nyaya game vangu vakafa nezuro moya mushara nyaya yakadai so what does it mean so takazotry hedu kuda kusolva zvinhu zvezvi we are okay but what I just want to tell caller ndezvekuti imimi saatete handizive history yefamily yavo chandongoziva inini from my side kuti amai edu vakazokura vachitudza zvavaitwa nehama dzemurume but tinotaura navo but we know zvezvamuza relationship yekuti yes munowirirana but unenge uchiziva nekuside kuti these people I cannot trust them after zvavakaita amai vangu so kola I think at least try when it comes to the kids. Because this Muroro, we don't know why I kind of move. And maybe I don't go for you know, I'm being stressed because when I wonder for my family, so when it comes to by all means, the attitude there, asinavasa achatitsvaga naakuita sei kana akutida ngavangova mulife memwana then mwana anozomikawo maconclusions ake akura kuti kweme mama ndakanzwa kuti makaita abc or maybe mwana anenge achizvionera so that's my advice but I think we have a culture iyoyo yekuti we blame varori kunze seasina kutudza kuti ari kurwara and most of the times unongonyatsa unoti munhu uyu pamwe aisamborwara zvinhu zvezvi aitotaura nyama dzake and we don't know madynamics emafamily pamwe murume anenge akati usavaudze kuti ndikurwara you know mukadzi anoita sei murume wako akuzoti don't say anything then ndionozoblema at the end of the day yeah mumafamily zviri mudzimba muri kuona guys zviri mudzimba thank you Kola thank you very much yeah thanks Kola zviri mudzimba guys andi muri kunzwisisa I think tinoda kumboya netopic idzodzi dzakadai next week ngatitangewo matopics iwaye kumboya nenyaya idzi timbodzidzisana tichimbonzwawo vakapinda mazviri hanimaona sezvekuti kana munhu akafirwa uri mukadzi hama dzinoda kuya dzichitutira property kuti chiinda newe neproperty handiti zvinobetserei vambori vanani idzo hama dzichidaka dzinozviita ndisu nemi tisu hama dzacho futi tisu tinogona futi kutambwa rafu nedzimwewo hama futi mangwana hanimaona saka we have to talk about this kuti kana zvouya mangwana uzive pekumira because truly speaking God, this is not correct zvekutaugwa izvi so handizivi guys nyaya iri kutaugwa kuti papoison apa handizivi hangu papoison because haina unyatsobuda yakati dyo handi mazviona vanati tine muroora muzama matopics ese ndakanyora pasanga tichitoda kumataura this year but tangasara tanga yedu kumataura zvinhu zvokuti sometimes we need to be open to each other pano tichitaura handiti vazhinji venyu padiaries apa unenge uri iwewe uri wateteka woti maiguru handitika mese muripo pano padiaries ukangofona uchitaurawo maiguru varipo anotofona wotaura the story mbatitofonawo nyaya yakutodii yakutogadzirisika kana pane pakakanganisika mufamily hanimaona I think matopics ekuti tinofanira kuti tipone tichitaura tivhurira vanhu kuti tiudzaiwo nyaya dzanatitenda nevaroora idzi handiti zvofamba sei nokuti izvo zvikutora kudai so kune rimwe rakadoteya maziso kuti vakangofa chete mukoma ndikunda kunotora zvinhu zvamukoma wangu mukoma wako pakanga achishanda achidla nevhikabeji nemukadzi wake wakanga uripo were you there who are you chintaurira who are you uda kunotora zvinhu zvemukoma wako who are you mukoma wako haana mukadzi havana vana I think hama dzafanira kudziziviswa idzi kuti murume kana achinge afa zvinhu zvinongosara kumukadzi nevana vake mukadzi akafawo anongosiyawo vana vake zvichinda zvakadaro kwete kuda kuita undyiro kuti unototi handitengi TV
uko kune 70 inch uko ndora richatora iroro kana kangofa mukoma wangu kuti taimira kuti mukoma anofa rini ari muchipatara. Guys, we need to talk about this serious. Chingoonesana especially kudzidzisa vana vedu vechidika vanenge vedu nevana vedu vechidiki vasingazviziva kuvadzidzisa vasingazviziva vazviziva kuvadzidzisa kuti zvinofamba sei right guys. Ari pere umwe anoda kuti afone ataure confession kana pasina tichivhara zvedu isi vamwe tatorohwa kani grass tatorohwa baba hekona tatorohwa asingoti ndio kama kuti ndotamba pano padiaris ende sebe baba kwangu wasipo kudai haya baba kwangu wasipo kudai tuita kufara hanzi ndonyora bhuku fona zvoutiudze naye Ashley kana uchinyora bhuku tell us about it zvinofamba sei. Hanzi ndinodzoka ndikanetsa Cynthia tinozvitaura kazhinji tiri vapenyu izvi but kana vanhu vacho vazofa tizombovaoni vachidzoka iso ivo vanhu vachiri kudzoka here mazuva ano ndaimbi kana kuti zvakapera indaa mazuva ano tisingasanzwi kuti ninga akadzoka ninga ari kunetsa kwakati takazvinzwa tichikura mazera edu isusu kana murodhi cheko chagaizodizva kuti rodhi yekwakanhingi uko hakufambiki matozviziva kuti kumainingi vari kudzoka vari kunetsa handi mazviona vari kunetsa but mazuva ano hatiyanyanyi kuzvihwa kuti kune vanhu vari kunetsa vari kudzoka kuda kuzorivenja mumafamily umu zvichiko here imi kana kuti zvakapera zvinhu izvozvizvi zvichiko here zvinhu izvi kana kuti zvakapera. Hanzi I think dzidziso yakanyanya inoda vakuru cause ndo vakaoma musoro ndine mukango waukazi it's true but handichi pana pa vakuru vacho varipo panapa ndo zvapakanakira vakuru vacho vakazara pano vana vakazara pano andika toda kutombozoitaura tigozoitaura unye yevanakomana vanokondrolewana nababa kuti rora mukadzi akadai usaroore akadai ini pamusha vanoda mukadzi ndewani mukadzi uyo unoda kuroora ndewani ndewa baba ikawa ndewako wewe kunovhunza permission kuna mudhari Monica kwana iwone Monica mimi wacha unishuriri lewe ni vana kuza Alexa da kubloka ni vana kuza Alexa bo shua munyari kundivharira munyari nembuda kundivharira kuti ndike gavarula yangu enda muto nyari shua amunyari hanzi zviriko ina mchazo kuzviona ini guys kose mazandisiyayi kuchanzwa kuti ningi akadzoka ningi akazodai vanhu vari kungofa memwana zvichingorova mhuri yake ishungurudziwa mukadzi oshungurudziwa murume oshungurudziwa chinodzoka dhololo inangu ndine matopics akaona ndinoda kuti taure nezvawo guys kungotete kana munhu akazoya nenyaya yake handizogoni kuti ndifambe netopic pane munhu ane nyaya yake asi matopics guys chokwadi hapana chatinenge taingambodzi diaries if we don't talk about what is happening in our day-to-day lives these days. Unomaona haingambodzi panapa tinofanira kudzidza unofanira kuwana ucho unobuda nacho zvakafanira nepabata taura palive matobudawo madzidzawo something hamungambotaura kuti hamuna kudzidza madzidzawo something kuti kana ukafigwa nemurumewo handi kunochemiwa kuchidai madzidza kuti vanhu vasakujaji hama dzisatauri madzidza nditi mukadzidza nyaya yekuti kana uri maiguru usabate munhu rafu iwe maidhoidhoi kwanai ani mazviona uzodzidza kuti usabate munhu rafu matete because mangwana ziko anobudira vamwe vakanobudira Dubai uko matete iwe vadlisa makoko anenge asiwa nevamwe maroja tanodzidza so utsinye ukunda uchipera pana padiaries chokwadi vanhu vene utsinye chako nemwe unonzwa mazano uri kunda uchipera nediaries because nyaya dzatinonzwa pamutawa kuzvifunga kuti ndo zviri kuitika izvi ani maona. So I don't know guys kana pasisina vamwe chivhara asi mangwana Saturday guys chero time yandauya mangwana chero time pana tukwa 7 toda kumbotaura nevana nevaningina vedu vama 29 vichidzika toda kumbotaura navo why ndikauya nemurume wangu pamba ndikati ndauya nemurume wangu ndada ndorora kwanza hatimudi haana mari haana pundutso unotambura hatimudi munhu iyeye vabereka ndewenye here vabereki kana ndauya nemunhu wangu anoone asina ziso ndewangu chiro ndikauya nemunhu wangu anenge ane murume wakabhenda ndewangu ndiwane ndichida vabereki tiri kukwana pamarelationship sevana tiri kukwana pa kuna namai vakutonga dzimba dzevanasikana pafair kuna namai vakutonga dzimba dzevakwasha
zvokuti vandoudza mwana wavo zvokuita kuti usawewe murume kana kauya kude vana mai vari kuputsa dzimba dzevana ndikunyepa here vakadzi vana mai vari kuputsa dzimba dzevana sikana chaiko chaiko mwana ndo every chero akaravata nemurume akaitwa so andopama kusana chefunda kuudza mai kuti ndazonzwai murume akasauya kumba phone first thing mama baba vana kuya kumba mai vachitasa murume wako neziso rakaita sei mangwana ari kuripota zvese kuna mai mangwana vachamuona neziso rakaita sei pamuchagadzisana vachamuona neziso rakaita sei mai vako mai vakutopindira umbotora kuti usamupei tora mari umiviga mari iwe baba ruvige uzodai usatombomupei kana chinhu mai vako usavapei kana chinhu mwana vanokushungudza everyday iwe murume wako everyday pana vachoshungurudza usavapei mai vacho vana maiwo tiri kugwisanisa futi ndochokwadi chiripo tiri kugwisanisa zvachose tiri kugwisanisa zvakachose isusu vana mai tiri kubackground uku nikuchikodza mwana wako nefoni saka akazodi uda kutozwa every move raitikamba mumwana wako uri mai vakune varume vari kuchemana nanambuya kunze uku koitawo vana ambuya vari kuchema nevakwasha kunze uku zviri kwese 50-50 zvoda kuti augwezvi guys tichida kuti tionesane kuti how best can we handle masituations akadai koita vati tiranda kuya chitonga bababhudhi vavo ukutonga bababhudhi vako ndekwako kwako wapedza kutonga bababhudhi vangu iwawo kana usingashandi unenge uri pataiti unenge uri wawira pasaidi hatirambi kuti vabereki vane best interest at hati yemwana but kumwe kwacho kunenge kusisiri kubatsira mwana kunenge kwakutodestroya mwana kunenge kwakudestroya mwana because kana uri mai chaivo chaivo wakuudza mukosha chaiko chaiko kunozati kuna namai vanoudza mukosha zvepamberi kumupindura mubhuruko kumuudza mai because everyday vari kuudzwa kavari kufidwa kane mwana kuti chakazodai hana kuya kumba kauya kumba leti ndazona paprofile pakanzi zvakati mai vagononga funa kuudza mukosha kuti panhingi pako masvada ako akazodai ichazoita imba yemwana ichazomira here takaona panapa live yemukomana wokuya uyu makamuona murume uya kuenda nevana vaya vamuziva uyu wokutora vana akabira mwana mumwe wedu vana akaenda mukomana uyu unondifonera everyday uyu unozaniko ndamukanga achiti ambuya zvakati achichema nambuya makaiona live pano achichema nambuya kuti vana vangu vafi vakaenda kwamai vayacho zvikaita sei hazviiti ndo vakaputsa imba yangu ambuya hatisi kuramba namai vena nebest interest hati but hatisi kuzonyanya kupinduridza zvakanyanyisa here hatisi kuzonyanya kupindurudza kusvika pamongo here pakanyanyisa pekuti chero iye mwana chemukadzi hatirambi kuti mai vako ndimai vako but unenge wakuti mai vangu vamweni vakauyawo vanenge vakutonzi asi mai vako vakauya unosekerera kudai mai vangu vamweni vakapindawo mumba chero vasina chavakanganzira vamwe vanenge vachitokudawo mundepi mundipa appointment vari kuenda kupi baba kasi mai vako vanongopinda ko ava havasi maiwo here vamweni havasi mai here exactly Cynthia ndizvo zvakangofanana nezvozvizvi handiona so zvinonetsa we need to talk about all these things guys zvinoda kuti zvitaugwe izvi zvinoda zvitaugwe izvi guys tofanwa tongoti tizvibvunzira tichitaura tichidzidza tichienda takadaro tichipananawo kune vamwe vanenge vachidi vanenge vachipawo mukomashadhi kune vamwe vanenge vachizotiuyawo neexperience yekuti aiwa regai tikudze takapinda mazviri ini zvangu zvanga zvakadai zvikadai ndikazodai tichitodzidzawo kuchiuya vanhu vachizofonawo makolas akadii akapinda mazviri vachititsanangurira kuti zvinofamba sei vanatite ma10 soldiers vanatite ma10 soldiers ma1 ma10 soldiers ma1 vanenge vachida kutomeka shuwa kuti zvino kana mukazorohwa nemuroora toti mhosva here yesi edmogo taka zviri sehanzvadzi mukazorohwa nevaroora vanatite mukazoti imhosva here bcause vati tindokiyaka vatiti vanokiwa but anyway guys tagumira pano nhasi kwanhasi tagumira pano saka ma29 muripo here ma29 zvichidzika muripo here ma29 zvichidzika mangwana tinenge tine mabereko yamutibatsira titaure nevana vedu 29 and below tipeiwo signal yekuti muripo zvakare muri kuwirirana nezvatiri kuda kutite mangwana timbouyawo timbotaura neminyaya dzepeer pressure mumarodhi matiri kuona munodawo here kana kuti aiwa hamudi kuzvinzwa tigare tangorega kuuya tida kuita zvinhu tichiwirirana kana muripo muchida kuti tiuye isai malavhu nemalegs up tione kuti muri kuda kana musingadi musaisa hatiuyi
tinongoignore tiuyiwo tongosiya zvitizomirira pamuchazoya makutinga kumainbox muchiti chiuyai zvandidai nyaya ndine nyaya yangu tozongomirirawo ipapo 29 and below. Kana muripo isema kuma love nemalex up tinouya mangwana timbotaura nenyaya yepeer pressure. Mabereki love nemalex muri kumaona guys, handiti mabereki mangwana mundibatsira kuti autaura nevana, handitika nevana vedava. Peer pressure inombondijungurusa moyo. Peer pressure zvikuitika mumarodhu. Kana vanogara vari mafacebook muchiona iyi musinga comment, peer pressure iri kuwana vana mumastreet mukaumu is too much. We need to talk about this. Tichiudza vabatsira vana kuti vazive kuti vagutsikane nezvavanazvo, varane pesi yavo, havasi pacompetition nemaslay queen mamwe vanoona kuinstagram uko kana kwavanozvione kwameno, vagutsikane nezvavanazvo izvozvo. Right, my love nemalex ndamaona. Saka guys, murarabo handitika musakangane kunamata, don't forget to pray. Musakangane zvakare kuti kana tumira mari handiti kuZimbabwe vari kuUK, send it to code, promo code is 10 MELLY. Do promo code unongoenda pana iyo download Play Store, send it to yako utumira mari yako send it to, and then pakanzi promo code woti 10 MELLY unopiwa $10 extra. You get Johnny Kariwa uri kunzwa here, you can kutumira mari kuZimbabwe kuna ana mai vako, you get $10 extra as long as you use the promo code 10 MELLY. You get $10 extra. It's a lot of money kuZimbabwe, $10 kuti vangoiwana zvavo, handitika. So kana uchida kutenga airtime kana kuti uda kuita top up magetsi vabereki vako iwo uri kuUK, you just do it pafoni, handitika, ne that send it to, handiti. Kana uchida kuti mari inodeliverwa kumba kwenyu straight, mai vako vane problem yemakumbo, uda kuti vanopiwa maoko straight at an extra added cost of $5, handika, maagents anoendesa kunovapa mari straight kumba achivasainisa kuti magagamuchira mari yavo, handiti. Saka guys, ngatitumirei nechi tembi fiyana uri sei, ngatitumirei ne send it to mari idi iende kumba, send it to mari yoenda kumba, handika. Promo code 10 MELLY chete, 10 MELLY, $10 inotenga hupfu kuZimbabwe. Kana ngeke vanotenga ngeke vakahla, handimaona. Saka ngatisa izvo guys, musakangane kunamata. Be good mumastreet vedu. We don't go around bullying people mumastreet umu, please. Bullying yachanyanyisa, don't go and bullying people mumastreet. And that Joseph, but mari awo ari low, but my charges awe kubata mari Joseph very low. Pana munobatirwa ku old remit, my charges ava pana ma charges very low. Pana munobatirwa ku old remit apa chipuwa $10 pamusoro. Come on guys. All right, saka tobatana guys, don't forget to pray. Handitika, God is there, God loves you. Is it an app? Yes, it's an app. But I started having German, Cynthia. With German, you can only use airtime and markets and buying electricity. Accept no charges. Kunigigiri, no charges ku send it to Dani Mukuru. And it. Okay, Monday, musakangana Monday, handika hashtag don't kill our children. Monday, musakangana hashtag don't kill our children. We'll be wearing black. Tese, vanenge vaita my videos zvavo, kana my pictures avo, please send them to me so that we post. And we are having a campaign. Handika, please stop killing our children. My killings are kubuda pa Zimbabwe pa nyanya. Saka as diaries, handika, as women, as the leaders of tomorrow, let's stand together in solidarity and protest against the killings of these children in Zimbabwe. So we are wearing black. We are wearing black. Toisa tama placards where what is said that we zofamba zvakanaka. Do we have one vari muJoburg vane charity organization? Kana uripo pane juice riripo rikuda kupiwa vanhu ranga tachifunga kuripa kuchikoro ku any school in Joburg, but chazoitika nezvokuti takanganwa. Oh, okay school, then it's okay, then it's sorted if you are there. And then kune juice rakafanwa kupiwa vanhu vechikoro nhasi kubva padiaries panapa, but vanhu vechikoro vavhara. Saka if you are in Joburg and you have a charity foundation, panodapiwa juice restrawberry riri kubva kune vaya vatiri kushanda navo mazano vakauya the filling station vandiudza manje. Saka dikwa kune chechi ndanamboti tende kuchechi yemethodist inopiwa maZimbabwe anogarako, but ndazofunga kuti havakabviswa kwekwa necorona havasisiko. Saka juice iri rinoda kuti ripiwe vanhu vamwe juice iri. Ndikushaya kuti richapiwa kupi. Saka uripo une charity foundation yako
kana kuti une crash iri kuoperata izvo zvisina kuvhara iri mujoburg, please ndibate uende kunotakura mazijusi ariko, upe vana juice. Anditi upe vana juice because vanga vaita yakawandisa vasingazoti chikoro zviri kubva kwanhasi, saka dzinenge dzine expiry date. Anditi so who do you want it to expire just like that iri muwarehouse? Better ipiwe vana vamwe anti mazviona. So guys, maita zvakanaka, morara ball. God bless you, love you guys.